Anzi kwarohwa munhu. Kupi? Ndikupi kwarohwa munhu? Mudhayari wangu akatirega ndimhanye ndekuwa. Kupi kwatini wa munhu? Indawo yeUK yuko guys, kuti kuUK kwaita siki yanetsa. Ndawa kuti kuUK kune kwaita siki yanetsa kuUK. Atichimboonesana guys. Timboonesanawo nenyaya yesiki yanetsa yemumbondodzwa kuti zviri kufamba sei. Timbowa veUK kuti zviri kufamba sei pasiki. Kwaita siki yanetsa kuUK yuko. Guys, yaitiwe team UK, are you there? Kune varume vari kukomplaina uku. Ndoda kuti ndida kutaura zvinhu zvandakangowawo guys, zvinhu zvandawa ndina right information ndakangowawo. Hanzi tiri mahure. Siki Suzeni ausati waihonyaya siki. Njovera chaiyo njovera. Kwai kuna arogwa ndiani zvawarogwa. Achino gwegwei. Warogwei zvawarogwa. Haizi zuro mbiti yakarohwa ikadzokera. Kwanzi hanzi zuro mbiti yakarohwa ikadzokera mumvura. Hanzi chikona lea. Koya osi Natalini. Ndaona mastriti. Ndaona mastriti ndadombo komendawo. Ndakomenda. Imi guys nenye kuti mukandona chizvikomendera kwane nchikomenda muda kuya pakomenda. Imi ndirege ndipombonokewo mastriti. Makaita sei chaizvo? Pa 4 paita siki yanetsa guys. Pane zvino mirai. Pasiki pa 4 paita siki yanetsa, varume pa 4 vari kukomplaina guys. Siki chaiyo maichali. Kwanzi kubva zvakafugwa maCOSI. Pane siki yanetsa pa UK. Asi varume ku UK demachingoya pano mataura nyaya yenyu. Kwai osi akaburwa. Akaburirwei. Akaburirweiko osi. Akaburirweiko. Akabugwa aita seko. Kwai akazvimba muromo kutapucha. Isabel. Iwe abuzi muromo uno wakazvimba gupi wasikana. Musasekera zvisekesi. Azvisekesi vasikana musadaro. Imi handisitomboseka nyaya iyoyo. Handisitomboseka zvangu nyaya iyoyo guys. Nditosekera nemaitawa ari mukuvaona vakavaningina venyu comment section. Ari muri kuvaona vana venyu ina handisindi. Ndovari kuzvitaura ina handambozviona. Ina handitoziviwo. Handisitomboseka nyaya iyoyo. Vamusandudze zvinyaya ndozvibikira mafuta angu pano. Zvinyaya dzeina handizivi. Ndataura ndikutaura nyaya yesiki. Uye ndikureva kuti kwai zvisekere munhu ukore. Muzati kuseka ise therapy guys. Unobvisa stress nokuseka. Zvakaoma. Pa UK pari kunzi paita siki yanetsa apa guys. Njovera chaiyo. Kwai ndivakarohwa naningi. I like the love Jackie Brown. Iwe rega munhu aseka akore. Ukaona uchiseka kuseka kuno stress gone. Because pauchaseka mbabvu dzikadambuka. Seke dzangu ndafuma chigodza nhasi. Ndifunga ndiziro pane pandakaseka chete. Because magodzi dzanga achita nhasi. Pane pandakaseka chete. Right. Hanzi osi ane daka Natalina hanzi akambofimbwa naTitus. So osi akati mvura ine oiri kudii. Men. Right. Guys, varume ku UK vari kuti kwaizvo. Kwai nevarume kwai matitisaro wezvinhu here nice man. Ashley, ina handizivi asi ndiri kutaura zvinhu zvandadi zvinhu. Kwai ndiri kuita moika zvise life. Ita thank you ne 50 stars thank you. Ina handizivi asi varume vari ku UK vakati kubva zvakavhurigwa maCOSI makosai kuti vanhu vainde ku UK. Handiti varume vazhinji vari ku UK vari kuwanikwa vari kuzara nesiki. Inove iri kutenderera muvarume vazhinji ku UK. Inove iri kutenderera muvakadzi vamwe vane varume ku UK ikoko. Kusvikira vazouya vakataura kuti kune siki yanetsa. Ini pandakatanga nyaya iyi ndakatanga kudzwa nevarume ku UK inhasika. Nyaya iyi ndakatanga kudzwa nevarume ku UK last week. And ndobva ndati vanhu vandiudza pamwe ndemwe yaya. Anoona ndobva ndanguti ndemwe yaya. Saka ndizoona vamweni vakuti phone imigulezi pane munhu aisa message yenyu kuseruko ku messenger achiti kwanzi muri kuignore makaudzwa nyaya yesiki
muri kuignore. Saka munhu ndamukumbira nhamba, saka ndataura naye. Kwemi nyaya yesiki muri kurege kuitaura. Ndikati nyaya yesiki yakatogwa here yanga siri majokes here, because ndina vanhu tu vakataura nyaya yesiki but akangofuka majokes. Kanzi ndataura naye vari kutochema varume ava kuti kumba kwatoine zvimoto because nevakadzi vabatira masikai. Handisi kuziva kuti vanhu vemakosi vari kubva kuno kuAfrica kana muchinda uko kuUK, please guys, kana muchiziva kuti mamuri vanhu zvibhishu testiwa guys, kuudzana kwakanaka guys. Handitika kuudzana chokwadi kwakanaka guys, kuti tisevhe vamwe, nokuti chinoitika panyaya dzesiki idzi guys ndechekuti kunenge kuine mudzimai anenge ari kumba asina chaanoziva. Anoona murume anoita musikawo yake, mai hapana chaanoziva. Murume otora gonoria yai ane syphilis, yakwai gonoria ane syphilis, asi gonoria ane syphilis zviri strong. Kutaura kwanga kuchita murume uyu kwai zviri strong. Anoona saka ndezvinona nyaya yakati yapanhiwa nabamninika, ndobva ndaedha mumwe munhu wekuUK ngati kana ndataura nyaya iyi uyauzviwire, kusazoita sokuti ndafrema nyaya iyi. Munhu uyu ari mumcomment section, ndikamuedza ndikati uyauwe nyaya iyi mangwana kana ndoitaura zvozoita kuti SIS-MELLY ndo wauya nenyaya isipo. Ndobva ndaedha munhu wekuUK akazvihwira, kana chida chaconfessa ari mumcomment section akazvihwira, ndamuona mumcomment section akazvihwira nyaya iyi totaugwa nezuro. Anoona kuchionzi makaignore nyaya yedu, saka yani nyaya dzamwe dzamunotaura ndo dzakaita sei. Ndikati ndakanga ndichitonga kuti nyaya iyi majokes ndasingatozwisisi. Saka ndokumbira kuti vanhu vanoenda vanobva kuno vedu vega titarisa tamhenu tukuno kuvanhu kubva kuno kuAfrica tukunzi tatoisa mbiri yakaipa paUK vanga vagara vane siki dzavo, asi kwete idzodzi dzekuno kuAfrica dzakomba idzi. Kwai dzekuno kuAfrica dziri strong. Anoona kwai dziri strong. Saka kana ukawana kosi yako guys, kana woinda, kana wanga uri munhu wechibhishu handitika please usati wasimuka kuinda kunze kwenyika, inda kuchipatara, hapana chakamboshata. Handiti nokuti wakagara wanga usina murume, saka waivataone pamwe wakadinga ukatopuwawo nemurume wawaiata naye angari chikomba chako, ingoenda unoitwa mamedical, anozishiko mamedical test ndizvo, unoitwa mamedical test iwayo. Anoona enda unoitwa mamedical test iwayo, ungoti ndirapei. Anoona ndoda kufamba, so that you go and start afresh. Anoona so that you go and start afresh. Handiti noona nokuti iko zvino munhu anenge achitoziva ndakararana ningi. Anoona apa uri munyuwani uchangosvika uda kutenga uchitata kukweshwa ngura dzako, uri munyuwani ndakararana ningi ndave nesiki yeAfrica, vari kutoitikwa isiki yeAfrica. Anoona saka rapiwai vedu we, nokuti vakadzi ndo vanenge vozopindawo vasina chavanoziva. Ende ini kumbowa kwandakamboitawo hameno kana chiri chokwadi, ndakambowa chokuikwai masiki iwaya ana gonorrhea syphilis anozotenda pamberi apo kuita AIDS. Amboti chokwadi here ndakachinzwa kumberi uko kwaramba uchita masiki egonorrhea, kana kuti ukaichengetedza siki egonorrhea kana kuti iyoyo kuno kuAfrica ukaichengetedza unayo ikagara nguva yakareba mumbiri inozochinja kuita HIV. Ndo zvandakambowawo hamino kana chiri chokwadi kune vanhu vanoita zvinhu zvenhingikiri zvemamedical kuti ndizvo here, asi just kungoti uvewo safe. Anditi kana wawana kosi yako woenda, nokuti unenge wasiya munhu wako kunoku. Makondomu unozati naijei makondomu unoti vose vanomadaira. Kwanzi naAntoinette so ahead uyu Antoinette atotipupurira mumcomment section haatomboizivi, ndanditomuzivi Antoinette, kwai ndakatoiwawo nyaya iyoyo. Hanzi inorwadza sei of siki, handizivi but actually unogona kumboizama. Unogona kumboizama mboita iwo uzouya panapa unyatsotiudza kuti siki inogodza sei, kuti tiwane first hand information from one of our own. Anowana kuti siki iyi iri kunyatsogodza kusvikira papi, nokuti so far hatisi kunyatsoziva, tirikuita zvokungowa nevakaibata. Handitimaona baba vakachema ivavo, umwe angondiudza iri nyaya, asi baba avazuro vekuzotora futi nabamni nava vakachema nenyaya yesiki. Had it was on the news, I loved it though. Fairly, is it true? Kwanzi yaive panews nyaya iyi last week vanhu zvibatenda poto kupi? Gani muri kuzvinzwa guys, kwanzi siki yakatobuda kuUK panews. Hani muri kunzwa? Hanzi siki yakatobuda kuUK panews dzekuUK paBBC. Kwai yakatobuda kunews kuUK nyaya yesiki kunews. Saka ndizvinoreva kuti vanhu vakaenda kunoripota kuUK ndofunga ikoko kuti kwaita siki yanetsa yakabva iri kubva nemakosi kuAfrica zvikuru sei paZimbabwe. Ndofunga ndo zvakatoniripota, saka yakatoitwe awareness paningikiri paTV. Hanimuona saka please handi muri kuzvona guys, handisirini hani mazviona ka indikutaura zvandakawa, asi kune vanhu vari kutotsigirawo. Hanimuona saka please vedu we vanhu kubva kuno kuAfrica kuno kuvasikana musatidaro. Hanimuona musatidaro, munovharira vamwewo masingura achada kuenda pamberi apo anenge achida kuzononyengwa. Kune vanhu vanenge vongoti kune siki yeAfrica iyi, asi izvo zvikaitopuwa siki yekuti siki yekunzi siki yeAfrica. Hanimuona isu siki yekuAfrica isu tisina vanhu isanenge vasina. Hanzi Sabina akazvitaura, handi muri hani mutoona Sabina ibenzi zvaro, asi
ameno zvimwe zvaanenge achimbotaura kuti pamwe anenge atozviona panews andoana asi ake munhu wekuti ungatotora serious Sabina, asi kuti ndemwe yayi, asi handi muri kuhwa kwai akatozvitaurawo. Ini ndofunga kuti pamwe siki pamwe inenge yakabuda nekucape town hameno, nokuti ndokuland of mujoloka, ndokusiti of mujolo, kusiti kucape town kukapa, pamwe ndokwainenge yakatobva nako ikoko ikazotendererawo ikakwira ndege ikaenda uko kunzoko. Anomaona, saka guys, tangai badini, tangai magrapiwa muchinda papa. Pana chakamboipa ngoti kana unga uri munhu ari single woenda pa pharmacy imbonipewo kosi yesiki guchu. Asi ndikusaka pane umwe munhu akamboti sisimene munokwanisa kundivigira guchu, asi ndiyo nyaya yesiki. Pane munhu akanditi sisimene munokwanisa kundivigira here guchu vhiki rapera futi iro riri, ndokumbira ndokubhadhara mari yenyu mundivigira guchu. Ndikati guchu rinenge riri mubhotoro rakamikiswa mushonga. Saka vakazondibvunza kuti zvinhu izvozvi zvindoti kudii nechirungu. Ina handizogoni kutsanangura nechirungu nditi African Hebrew wati vanoti zvimwe indotidza kuzvimwa. Shuwa pane munhu akandidaro but ndandautoziva pamwe ndozvaana kundudza director ake, pamwe ndozvaitodira guchi irori. Hanomaona hanzi ko ku UK hakuna vashoma varume variko ku UK, asi varume vashoma. Hanomaona variko havo varume, asi kuti varume vacho navashoma noti vamwe vanenge vachitoenda vanenge vachienda nevakadzi vavo. Vakadzi ndivo vanenge even vakadzi vamwe vakadzi vekuZimbabwe vakangwara. Vakadzi vekuZimbabwe makangwara bedwe. Mahasla vazhinji vacho ndivo vakatanga kuenda uko. Saka vakazosvika vakatora varume vavo. Andimoona. Saka vamwe vanenge vane vakadzi varume vavo vakatotogwa nemukadzi. Andimoona. Saka vanenge vane mhuri dzavo. Vamwewo ndivo vakasvika vonoramba navo vemeso ivo vekuwana sika. Andimoona. Vosvika vonoramba nevakadzi vavo veku UK vakuchiona vamwewo ikoko ku UK osiya mukadzi. Pamwe ndivo vamwe vacho vanenge vari mukati memacriteria esiki idzodzi dzanetsa idzi. Andimoona. Idzo midzi dzacho naiwe ndikabvunza kuti zvizvo zvindoti kudi ndoti chii, kutonzi wauya nevhudhu kuno wauya nejuju kuno uchazozvi explain kuti kudi. Pane munhu akandidariswa ndokumbira mundigiro guchu, indikati rere mbotoro ina handingagoni kunditakureni. Hanomaona munoti this is good for sick nemwana unozvipinza pamawa nezvinhu zvausingazivi. Ndakangotora tai nezveguchu nanezvikwanisi mandikuisa paDHL. Try zvokuti muzviuye neDHL guchu ripinde muDHL iri rongoviswa mubhotoro roisa muplastic kuti risapwanyika, moita kuti riutumigwe neushu neDHL nokuti guchu rinonetsa. Unatozobvunza mubvunzo yasingazivi kugoni kupindura yemaguchu waya zvipindura chiti kudi. Unoona, saka zvinonetsa. Asi paUK ndangoti ndikuudzei, kana vakadzi muripo pana pamadhayaris muri kunzwa kusosoniwa zasuku, indai munotariswa. Kana muri kunzwa kusosoniwa zasuku masymptoms esiki, vazhinji venyu muri manesi imi masymptoms esiki munomaziva. Zvimwe zvinhu munenge muchinyara kuzvitaura zvenyu but chokwadi munenge muchitochiziva. Handimoona isusu pana papadhayaris tinotozvitaura. Handiti kana ukanzwa uri kurumwa kusasuku, uri kurumwa kusasi, uchibuda zvidischarge zvisingahusiki, masymptoms eyelo esiki munomaziva. Kona chibuda zvinhu zveyelo zvaunenge usingahusi zveyelo zasuku zvausingahusi, manya kuchipatara kune siki yanetsa kwenyuko. Musaningirira mumanya munotirapiwa kune siki yanetsa kwenyuko. Andimazviona kune siki yanetsa pada varume vari musati havatauri. Murume haatauri anoramba, anogona kutotega kutokudza chokwadi guys kuti ndakataura nemunhu mai mwana ndotowa kusiki izvo zvinotowa kuti ndikutoweta ropa. Andipamwe dzimwe siki idzodzi dzehombe idzi kwai vanoweta ropa vanhu. Vanhu anenge achidza kutokudza kuti ndikutoweta ropa panapa aita siki iyoyo ende vane hutsinye. Anomaona vane hutsinye varume avo, obva angorara newe akadaro achitoziva kuti iye anotove nemasymptoms arikutobuda ropa arikutoita sei, orara newe mai mwana muzongoona makushaya kuti kochichikuitika, makungotambura mangokwenya mangodi. Hanomaona hamuchahwisisi zviri kufamba sei. Saka mukangoona muri kurumwa mai mwana muri mucomment section munozviziva, mukuona muri mucomment section muchikweonoisa every face pane chakanzi send stars to mother diaries, kasu ndinoti ndindachisa chiri automatic chinhu ichi. Ukangotanga live chinobva changobayirira choga chozvipina achitoboiswi nemunhu sazvinetsa kuchisa angry face, kutambisa angry face yako, uchitadza kutambisa angry face yako kuna vanhu vari kuenda nesiki uko yekuAfrica, chisa angry face pa comment aunyari sure. Animazviona. So vana mai musanyare hazvinyadzisi, animazvinzwa. Ini ndogara ndichikuudzai kuti guys, kuhura kwomurume it's none of my business. Hazvimbondinyadzisini nekuti handisi ndaura. Hazvimbondinyadzisi kuti handisi ndaura. Ini ndichanyara musi wangu wandinenge ndahura ini. Ini wewe ukanzi wahura iwewe. Kwanzi is not from Africa, even in India. Gonorrhea has been very bad since 2022. It's gonorrhea and syphilis. Saka iwe wakanga
vakatiudza kuti handi varume vakunzanangura vakati vakanga vavatani vasikana vemakosi ko tichagoziva kuti yakabva kuindia. Iwo ndiwo unotsanangura zvizere. Ava vanoita zvekuti yakatouya nevanhu vanotoziva kuti ndivananizve. Saka vaititsiurai vanhu mudze vanhu kuti kune siki. Hanomaona hatakuziva kuti yabva kuindia. Kwai yakabva kuindia siki yatonetsa kubva 2022 kubva last year. Ndo zvaari kutaura. Hanomaona. So hanzi zvatoita mukabuda kwaitonza naJoni. Kuti vanhu vanoJoni vapi ndogoenda nesiki ndogoipa munhu siki sei. Koini munhu anogoiwana kwandiri siki sei asi nevanhu kwenda kumhorosa vanhu. Kwai it's called kwai ikudii mamwedzenyo it's called interstitial interstitial neprefaces meno staranyogwa apa nani ndira ndiri pini staranyora sita resiki sita ranyogwa iri kuti mugare muri alert guys, mugare muri malert isho. Aiwa but high climax ikurapa vekuAfrica ndosaka iri kurira. Saka muri kuona kuti vekuAfrica ndo vari ngosvika vane nyerere. Vasikana ndi vanenge vambobvawo kuno here vaite vane zvinhu zvavo. Iwewo iri. Iwe rinonzi Joni iri. Joni wavingeila asi pana tambokutega. Uyu Joni ndiye ari kupa vanhu siki guys iri kuzoya nevanhu vemaCOS kuUK. Uyu anonzi Joni uyu mina ndimpine mumuoni. Ndiye ari kuuya nemasiki ari kupa vanhu masiki kunoko because arwadziwa sere kuti nyaya dzesiki tadzitaura pano Joni uyu. Saka Joni uyu guys ndiye munhu akauya nesiki iye uyu ari kupiwo uyu. Joni Gwarazimba uyu guys haminoti ane picture yake here ndichanomutsvaga. Uyu Joni ndiye munhu akauya nesiki akapa vanhu siki yakazokomba ikauya kudiaspora. Anomaona Joni iyeyu ndiye muridzi wesiki yanesa iyoyi siki yatakudai kui yakabva kuno Africa. Yakatanga naJoni Gwarazimba ndiye munhu akatanga nesiki iyeyu achibva aipa hamene vakaipa nobva yazoenda kudiaspora. Nokuti zvokwadi nyaya iri kunzi yakabuda munews. Nyaya yatiri kuuya tichiudziwa nevamwe varume nokuti tinopiwa nyaya nevanhu hatitsvagi nyaya hatatingadozvizivi zvesiki idzi. Tivarume vakakomblena chitiudza because panapa tinotaura nyaya dzedzese. Wagwadziwa kwai mashaya zvokutaura zvinoreva kuti Joni ndiye muridzi akakomba. Joni inda unorapiwa, go and seek help my brother. Hazvinyadzisi inotsvaga treatment unomwa utenge neguchu uti mapirisi uchiti guchu mapirisi uchiti guchu rinopera siki iroro. Pane kuti izvozvoona takungotukwa tisetise vanhu kuno kuAfrica kuno kuchingoisiki iwo uza kuti ndiwo wakanga wapa vanhu vaisa siki ikokoko. Hazvina kunaka hanzvadzi usadaro. Hazvina kunaka so kuti ungoya uchingodaro panapa hazvina kunaka. Anditika hazvina kunaka. Usape vanhu siki nezvinezvoona zvakungoita John Wenjovera. Ona zvakungotitira takungotukwa nenyaya yesiki varume vekuUK vakutovenga vasikana vekuAfrica vari kubva kuno kuAfrica nenyaya yesiki yako iwe yauzoti wakapa munhu vanhu vakaenda nayo kunhingirikiri kudiaspora. Haikona kudaro uri murume mukuru iwe. Ndakuona bhora nevamwe varume uko. Hakuna bhora here nhasi sande. Nhasi kune bhora sande ndakuona bhora nevamwe varume uko. Saka guys ndangoti ndikudze nditobika hangu mafuta angu guys ndiwane nyaya ndichitaura nemi. Vanhu ngo meni vanhu ngavarapiwe ndo nyaya ingoripo. Tinokurudzira kuti vanhu ngavarapiwe musanyare. Ukatoona uri kunzwa zvinhu zvisingawisiki guys inda unotsvaga rubatsiro. Inda vanhu wachoona zvichinyadzisa isu pano dzodzo dzinonzi hadzitauriki ndo dzatinototaura pano. Kunyepera COS yari Joni zvakatofamba chimwaya sikiyo nyepera vanhu vemaCOS ti Joni zizwa next time aupindiri nyaya dzausingazivi. Anoona. Saka guys ndo nyaya ndichitaura andika matinyaya matikudiko guys matikudiko imi matichiko nyaya dzemastreet mati zviri kufamba seiko zvakaoma izvi vanhu munogwireiko imi dzekugwawo futi zvibhakera zvogwadza izvi guys zvibhakera zvogwadza musagwe imi uko vakaipa. Don't fight guys, don't fight. Fighting is not good. Pane varohwa. But guys kungoti UK ine mutemo wedway. UK iri kunzi ine mutemo yakawanda wanda kuti ukada kuti udzosere munhu unotosungwa kana une mapepa akaswera atoga kuwa kwatinoita ndo pandongozobigira Africa ipapapa. Kunomwe kwa misisi mele mutokuti mutokurudzira zvifight isati sikurudzira kuti vanhu vakatogwa tatisipo atitoziita vanhu pakagwa nyaya chino yakatanga sei zvikafamba sei zvikadi tangozoonawo kuchikwai vanhu vakarovana. Saka usatidza zvotwai takurudzirana kuti boza vanhu vanotorovana vanhu vakuru vakatogwa. Ichoice yekuti vanhu vakuru kutosvosvavirana ichoice dzavanenge vachida. Asi umwe kana akangotiza mwakatiza aona kuti ndakufa nekurohwa akazvitizira kadina polisi
Animon. Saka choice ya asungoti and sekalers in the house. How are you sekalers? How are you brothers? Really say asungoti guys nyaya iripo ndeyekuti inyaya dzekugwa idzo zvibhakera zvogwadza 1 2 inini hangu denda ndiri inini pafeya guys. Animona denda ndiri inini pafeya inini nditosora home face atondidzosa hayi ndingato prefer kudzosiwa ha ndoti chindisintai asi kurowa ndakamira guys pakamera azviti kurowa ndakamira iwa zviti unongotondisaiza chaiko kundisaiza guys tiri kugeto guys takakura tichimbigwa zvibhakera zamura mai vako iri zamura mai vako iri bayanai todhindana kusvika zvanaka kuti ndingoti tagive up kutemba nemapurisa iwa ina ndingaiti zvangu inini hangu ndakazvimirira ini hangu zvandingazvikwanisi ini hangu mungatosora mandanda mapurisa nokuti hangu ndagara ndigariko nokuti vakaona zvikakwana bhabhai vakaona navashayani ndidzoki futi kunoko kunenge uchidheregwa munhu kungorokwa nokuti kwaigwa usadzosere aiwa ndidzoki ndobhaniwa zvangu kana shungu asi ndenda kugadzira saizi inokwana kuzonwa ndakamira zviti inini hangu ndakazvimiririra kwete kuti ndogona zvibhakera sirei ndogona kurova handigoni kurova asi kuti ndinotokurumawo zvinotovhara naipapa ungazongondiroviri just like that ndakangomira kungoti vanenge vane vanhu vagari veko plus vane mitemo plus vane mabusiness to protector kwanzi you won't be deported by prison vachitipa prison vanondipa prison ini handisi munhu wekundirivhizita ndovanongondidzosera kumusha kwangu kana kuenda kujeri kwacho ndikashanda inda hangu magi kapana pamba kuti iwe maga usatambozvona pana pamba kuti unozofila kuti pana baba usati kudheregwa kwe-face to face magi kwe-face to face kudheregwa kwakasiyana nepafoni kwepafoni hauna zvaunoita because munhu aumuzivi kwaari akuzivi chero kamuona kuti ndinhingi ari kwamheno kwaari uko Cape Town uri kuno unongozopisa ngoseka kuti zvamheno ikoko handiwana kwakasiyana nekuti takatasana fefe kudai so background kudai wakanitarisa kudai so ubva wandijerera ndoti kwaijeri aiwa nditozoriona ndaveko ndoriona ndaveko guys handidi kunyepa asi kuti hatisi kuti zvakaita tadzo zvakanaka kana akarova munhu hatisi kuti zvakaita tadzo zvakanaka zvakaipa zvokurova vanhu anomuona tadzosarove vanhu iwe usangoita basa rekwamba uchingobhula vanhu uchingorova vanhu usangozviita bhuli pese pese uchasangana nemechi yako one day usarove vanhu tadzo usafamba uchirova vanhu plus olinda munhu mukuru kwauri olinda she's your mom so olinda she's your mom tadzo she's a mother to you she's like your mom truly speaking age yake ndimai vako uze she's 40 ka 40 something 40 nezera rako rekuti une 24 ya ndimai vako saka next time ukaona vakana kuti wako aprovoka ignore teaser vana mai vedu ava vanotituka dzimwe plus isu vana mai venyu tinotohumana sometimes anoona ingoignore zvako kuti izvo zvinogona kutoenda kujereso nenyaya yekuti watorova munhu mai havarohwi kana kuti sanotanda butso chaiko mai havarohwi kutozvikudza ndiri wegeto edisi but hana kuzvikudza akachikudza ichokwadi ndiakachikudza ichokwadi ndiwe getozve muda kuti aite kuti akurira kumadheudheu asikana zvimwe zvinhu ngategei kutora masaidi notofarira vanhu ngatingotaura ichokwadi kana mada kutonga akudza ichokwadi kuti ndiri wegeto ini ndikati ndiri wegeto moti ndazvikudza ndichikudza ichokwadi nokuti ndimoda nditi ndiri kumadheudheu ndisina kukurira kumadheudheu ndokugeto anenge ari munhu wekumageto zidalina ne43 aiwa 43 hana aiwa 43 asati asvika aiwa asati asvika asati kasingaisingatitegei kuti zvaita zvakanaka nokuti anogona antimuona kuti mugari weko zvasiyana nevanhu anobva kuafrica achidzoka kuti anoti fuck off chero ndikabhaniwa ndabasana zvandidzoki ndaimborarama sei ndisingauyi kuno uyu anogara koyu jeri mapepa atagwaya kuti mapepa anotogwa wedi unongosina kugadzira kudzoka kuafrica mona hanzi grown ups should be respectable in order to be respected but melody iwe ungarova mai vako here ungarovasirira mai vako here ungatondirova shuwa here melody papa kutoti sinoda kutokukiyai nhasi kuti nyazondidhandaradza yaivo unotowana yako ichirova inoda kurova mbuya iyoyi ko ndikaiti boy kafa hana yako inotorova kuti mbuya iyi ingoita pamuromo wazoti kana tachembera toita pamuromo vanhu mirai ndikudzei guys chamusingawisisi imi vana vadiki vaziri pasocial media kana machembera isusu takuchembera tinoita kunge vana vadiki hani munoona tinenge takuita kunge vana vadiki tinonyanya kuita pamuromo tinowanza pamuromo saka zvimwe vena don't mind us mubva mato munokwira bp amene nyimiri vana vadiki because isu machembera takungotaura tichingorina mapunyo edu tichingoenda musanyanya kutora serious patinenge tichitaura paya hani muona musanyanya kuti tora serious zvokudaro hani muona nokuti chine chifungwa dzedu dzinenge dzodzokera dzichinda pasi hanimona
dzinenge dzidzokera dzichinda pasi pfungwa dzedu idzi. Anomaona hazvizodi kudaro. Saka ingosekai dzimwe nguva moti mhepo dziya dzatanga zvimbuya zviya zvadena zvatanga moti ignore. Zvatanga zvimbuya zviya moti ignore. Zvatanga nokuti unoti bhando bva ndati zii. Anomaona baby tetas watukwa nani handidini ngatimendere kwake. Aiwa hapana munhu atituka. Hapana. Kwai mwerakara udiwa saka vanhu muri kufarira kuti munhu akarohwa. Musadaro wedu mukafarira kurohwa kwaOsi. Musadaro irichi ndirichi anti vaya. Haikona kudaro. Musadaro. Nokuti izvozvi muri kungofarira imi chingodaroka. Talini kana unoda kuti anenge ari 1 imi munenge murambe muchitaura kuti go Talini go. Hanomaona murambe muchitaura kudaro. Murambe muchitaura kudaro. Hanzi ndatenga mili ndozotenda kana ndaudzwa. Mbomira izvozvo mili mbomira izvozvo ndozoudzwa. Hanzi ane 24 ndozvano ane 24 years. Saka 24 years guys atidi kunyeperana. Tire mukaona mazera iwaya ana Osi, mazera ana mbuya Melai, mazera ana Gogolavhu, mazera ana amwe ndiva nani kuva nagogo vari pasocial media. Ivo vana keti gogo next year ngana yazvo zvato zvigogo. Vana gogo keta pagore rino yazvo zvato zvigogo izvi. Vanani afuti tototi zvigogo nokuti mwana wake mukuru mukomana mukuru atokura kauya. Saka mamazera emwana acho anenge aripo pasocial media. Saka tototi zvigogo. Chigogo chakati wanana Sabina vaya. Anomaona musainya kutitora serious dzimwe nguva mwana chingopengereka paya. Ingoti zvatanga zvimbuya zviya modarika. Musatitore serious. Pfungwa dzakuda dzidonha guys. Pfungwa dzedu dzakuda dzichiita semwana mudiki. Hanzi munhu angarohwe pasina chaita. Nangu handisi kuziva nyaya yachona kuti zvafamba sei. Handisi yangu nyaya yachona kuti pabhuyiwa pafamba sei. Asiwo zvichida kutaura chokwadiwo munhu angorohwiwa hake pasina chaita. Panenge pane chataurika. Anogona kuva asina kudena asi maybe speech sezvo ndaona paati kwai ndakawana munhu ari mukati ndikazodidi ndofunga akasvaka taurawo speech yekuti uyu handingabve pana handimudi zvinove zvisina kufadzawo kamwanaka. Anomaona kamwanaka kabva kasunga nezvimboko. Anomaona hazviiti kuti uchingosvika panzvimbo munongokujambira hazvigoni. Hazviiti. Paakataura ndofunga paakataura kuti inini handiri kouya ari kuitei pano. Mutauriro nemataurikiro pane zvakaitaurika ipapapa zvokuti uyu nikikiri uyu mwana uyu akazosimudza fight. Ani munoona ndofunga pane zvakaitika zvokuti munhu anozongorohwa wake pasina zvaita hazviiti. Hazvigoni. Panenge pane zvakataurika zvisina kufadzawo uyu zvakaprovoka uyu. Hazviiti. Asi vose vakakanganisa. Vose vanhu vari kutuva vakakanganisa. Chokwadi chakangonaka. Vose vakakanganisa. Asi uyu ake azogona kuti azodedza ke mapurisa. Saka mapurisa udhiu necase plus zvazoita maloya Osi munyaya dzeko dzemaloya idzi. Watoita maloya kudhara waiti saka izvozvi uye amene hake Talini. Tozototi jeri vatomumirira maloya kutouya. Iwe Talini usadena munhu maloya ari ku UK mudhuze imomo. Ndio maanenge ari uzvizvo mapepa otoinda. Chawagona hapana mwana iwe. Hapana. Regai isusu tiri kuno kuAfrica taure nokuti mapepa chero akauya totaura kuti fokom totomatsenga kana mapepa akatouya akadzikwa mapepa emaloya. Ndototukanda muromo ndotsenga kuti kuti kuno kwati tizvemapepa isu. Tizvemapepa kuno mapepa ekuita sei? Wabona ita zvemapepa kuno kwisu. Zvenyaya dzepa Facebook. Tongorovana kana zvanetsa tosangana paground topedza masports. Nora aro ndozita rake here kuti Nora ini anonzi Tarini. Mali ya dambudziko. Mari yake inenge ichishanda. Ziye money working. Asiwo chokwadi chakangonaka. Sometimes isusuwo vadikiwo vanhu vakuru tinozvitukisawo nevana nokuti ndisu tinoti hatizivi pekugumira. Totukwa zvedu toda kuchema. Dzimwe nguva tinenge tadenhawo isu vanhu vakuru. Ndinongotana zvimirira ndisi kumbotaura nyaya dzavo idzi. Ndingotaura just general nyaya dzina handidzizivi ndandisiko panhu pavaimarana kuti chichakaitika. Ende vanhu ava vanomarana nhasi mangwana anofuma chisekererana nokuti vanogara kunzvimbo imwe chete. Anomaona. Saka musanyanya kupinda nemoyo vanotukana nhasi mangwana vosangana koti votokumbirana regerero votoya paFacebook apa vachiseka vachiyagana vanhu mubva manyatsokunyara vanhu munenge manyatsotora side. Saka musatora side. Kungookerawo chingotaura zvamuri kufunga panguva yemuchidarika because vanowirirana mangwana. Vanhu vanoshanda vese vanhu vanogara vese koko vanogara uko. Saka zviiti kuti vanhu muzomba muramba muri maenemies nekusingaperi. Hazviiti. Zita rake ndino. Ameno.
isusu vanhu vakuru vakaita sesu ngatizivewo sometimes tiremekedzewo vana. Imimi vanawo tiremekedzeiwo vanhu vakuru, ngazvingoendawo both sides. Imimi tiremekedzawo isi tokuremekedzai, kwete ngoti ini ndisina kana mbokanganisira ndambotaura newe utoya pakomeni pangu uzondituka ndisina kumbotaura newe, unenge uchinditukire kana ndikazokupindura kuti kwanzi mambuya epakona nepamuromo, ini ndazviisira komeni yangu zvandiri kufunga mupfungwa dzangu, because everybody is entitled to her own opinion. Andiwana whether yakafanana neyako kana sina kufanana neyako, ndinobvunza kutaura zvandoda zvandofunga. Hoya woti mazvitaurirei, unenge uchitoniprovoka. Handimaona unenge uchitoniprovoka because ini ndisina kumbotaura newe, ndazvinyora komeni yangu just like any other person. Iwo uyawo da kupindira panyaya dzausingazivi guys. Asingatirege kuita vanhu vepamuromo, chokwadi chakanaka. Pamuromo pakashata kuita munhu pamuromo pakaipa guys. Pamuromo pakangoshata, ngatingodzai kutsiurana sometimes. Pamuromo pakangoipa. Even approach chaiyo approach yedu yatinoita ngaive approach nekako yakaenda kuchikoro. Handinoona ngaive approach tinenge tiri vanhu vemaklasi akasiyana siyana, tiri vanhu vemaklasi akasiyana siyana. Asazvireve kuti kana ndiri klasi yepasi unofanira kuntarisira pasi because unenge uri klasi yepamusoro, because chokwadi chaicho chiripo ndechekuti kudenga uku hakuna zveklasi. Tichida kudzana chokwadi singaputsukama, kudenga hakuna zveklasi. Zveklasi zvinde zvepano pasi. Hanimoona ende pamasocialites chandatonyatsodzidza chinhu 1 pamasocialites takafanana. Hazvo kuti kwa ningi klasi musada kuti nyepera muchikoresa vanhu imi. Hapana klasi azviti, because munhu weklasi chaiyo knows how to handle things. You know how to handle things. Kana zvasvika pakuti waona kuti panapa paitika zvinhu zvisingadi kana kudi, unoziva kuti ndozviendela sei, ndozvinoita vanhu veklasi. Masocialites esi tingoriwo zvediwo madofu, takangofanana. Hanimona takangofanana, kungozoti vamwe vatsvuku vamwe vatema, asi takangofanana. Ndochokwadi chaicho chiri pachena ichocho. We are just the same. Hapana klasi. Klasi chedzo chaiyo haudziwani dzichinyanya kutamba pamasocial media tichita sei provoke comment section ndobvunza kukomera zvatana. Yes, even vamwe pamunoita malive enyu you provoke comment section ndobvunza kukomera. Zviriko futi zviriko asi ndogona ngokudavirawo futi, handiti tisina kutukana. Handiwana iwe unogona kuisa comment yako indodavirawo. Handiwana initial live yangu woisa comment yako indodavirawo, asi kwete zvokuti kutomakana kakusi kumakana kakusi kutukana, kungopindurana panguva yedu toendera mberi nelife, makona takutotegana futi. Handimaona chete. Saka ipapa panoda kuti sometimes nesuwo tipaongororewo vanhu vakuru kuti zvinhu zvacho nawo zvoda kuti amen. Hanzi nawo yesiki yatoperere risina kunzwa mawitness. Vabatwe njovera havambouyi, vabatwe njovera vanhu vechirume havambouyi vachitaura zvokuti takabatwa nesiki nema, havambotauri. Andekusike kuAfrica yakwera ndege. If you want to see classy people, ndo type yana Kate Middleton. Ndiani Kate Middleton naye Ruru Jones atitomuziviswa. Ndiani? Sati tombomuzano zvati satiswe class tirive pasi zvedu. Tombomuziviswa ndiani Kate Middleton. Tosi. But nyaya yekuti ndoganishara nyaya kudzikisirana guys. Nyaya yekudzikisira hanzi vhurai malaini. Aiwa tikavhura malaini zvoita kunge tikutaura she likes betting people, toita kunge takutoita makuwa enyaya dzavo idzi. Tisi kuvhura malaini nyaya tovareda kunge tikuita kutodhiskasa nyaya dzavo panapa, nekuti munhu achaine opinion dzakasiyana siyana ka ivo kana wozozvida masititi muzvoita kunge inde tongoitaura hangu zvandafunga ndena tombotaura zvichitora side remu ndakuti ndakamira kuti zvinongoda both sides kuti vanhu vangozvidzora kuti zvibhakira zvokutambana zvespecially kuma English words kunonetsa mafirst word countries kuti mungoita zvemafight mukanganisa zvakawanda. Asiwo zvakadaro ukuthi kuresponda kwatinoita vanhu kwakasiyana. Ukada kuti uti ndodai hanzi isu tafambira dzesiki dzevanhu atine nadzo atakutongotaura because dzesiki watotinonokeita ipo tatatodzitaura hedu dzesiki kuti kwaita siki yanetsa kuUK yuko iri kubuda nekuno kuAfrica. Hanzi kwaita siki yanetsa kubuda kuno, but kumwazotaura kati aiwa siki iyi haina kubva kuAfrica, yakatanga 2020 ndopa zvakatanga. Hanzi she's grieving Titus aita sei nyaya dzacho amen neno amen. Osiya anoti anombotaka kutasira vanhu pasi ende ambokudza muningi naikona kudaro upenyu ivhiri unokunguruka mainini hamutarisiri vanhu pasi. Chokwadi chakanaka mari munayo zvakanaka chose muri rich anti, asi regai kutarisirawo vamwe vanhu pasi. Handiti takangofanana vanhu, munhu akangofanana mufunge imiwo kutoti musvike pamakasvika ipapa pane kwamakabva
kuti musvike paarea yamave pekuti maambinga makatotangawo from somewhere. You have a history, you started from somewhere. Musitoriwo mbinga mukazosvika pakunzi mbinga. Handitika saka ngatiregei musanyanya kutarisira munhu pasi because sure amen zvisina kuzona pamwe havadi kutarisirwa pasi. Munhu ngangobatwa semunhu takangofanana asikana. Mwari muchuna achitona takadai so zvese zveupfumi zvazvina kana basa rezvepano pasizvo. Musokugonya unogonya usina kana chinhu. Unoona anonyanya kutarisira vanhu pasiyo, which is very wrong. It's very wrong. Takangofanana tiri vanhu. Ngatidei vanhu sezvavari kutotsadza klasi kuti ndozikamwa nevepamusoro-soro. Vepamusoro-soro ndo vangu chaivo. Ava vari pasi avanhu toonekwi handina klasi. Makamboona kuti pasocial media pane maklasi guys. Makambozvinotisa kuti pasocial media pane maklasi. Makambozvinotisa kuti pasocial media pane maklasi. Vanosvitiri klasi yepamusoro vanongogara vachingotambawo neklasi dzavo dzepamusoro dzinosvitiwo tiri pamusoro. Vepasi epasi vanongotambawo vari vepasi. Makambozviona? Kozoita vamwe vari pasi vanoda kuzvibayirirawo kumusoro kune vari kumusoroko zvinhu zvacho. Ameno guys, indarangodzidza pasocial media nguva wakazvimirira uri one zvokuzoti kwai ndinoda kutamba nanhingi izvi zviratove dhirama. Kutamba chii vanhu vakuru? Zvotambiwa. Kutambei. Nokura vatambi. Inini ndikatoona munhu anotasira munhu pasi guys, truly speaking, ndinotomira pasaidi. Kaona munhu anotasira pasi munhu, anoda kutasira mumwe munhu pasi, ndakutomira pasi. Ndinotomira pasaidi. Munhu anoda kungotasira mumwe vanhu pasi. Tine kwatakabva guys tese. We have a history. Takatanga somewhere. Vamwe takatomboita toilet mumaplastic. Mumaplastic kuchinza muzivi toilet imi. Kuno ku South Africa kuno. We start from somewhere. Ndakambokudza nyaya yangu guys kuti chii chakamboitika. Muno musatsa kwasiyabonga uko. Albutonuko. Ndakambokudza. So we start from somewhere. Tesa kuna mnakangomuka chingoti ini ndivana chatunga vaya. Ndo vakamgoma vana chatunga ndo vasingazivi nhamu vaya. Ndo vasingazivi kudya mavheji asina nyama. Timu rese rimwe takatanga from somewhere. Noti mahistory anenge techimaziva mahistory evanhu. Tichingomanzwawo kamahistory tichingomaverenga. We started from somewhere. Vamwe vakatotangawo vachitoshandira vamwe vanhu vari makeweka, vamwe vakatotangawo vachitodiwa, vamwe vakatotangawo vachitodai, vamwe vakatotangawo dzitori mbavha. Anomaona akazotsvaga wazowana line rake riri right. Tinototanga from somewhere guys. We start from somewhere. Tese zvedu sevanhu tinotanga from somewhere. Nyaya yekutasira munhu pasi menini papokurai mazira renyu ramava naro harichadi kuti murambe muchikotasira vanhu pasi. You can be a very good role model zvekutodaro because you are accomplishing so many things. Like now vanhu vachiona muri kuwana zvinhu, muri kuaccomplish a lot of things that you can inspire and encourage vechidiki vari kukura. But kakutasira pasi ikakaka ndokamukanya yakandongoita sokunditi seni zvangu kana kakaita kuti nditi hai isu tirive pasi, tirive kutambura, tirive nhamo kwatkwani handina chandotofollowa because hapana chandotodzidza because unongozvingozotazuka pasi kunzi havana mari, havana china, havana mari. Come on, ane mari nasina mari tese tiri vanhu. We are breathing the same air, we are walking the same ground, we go to the same toilet, we have the same features pabody. Anoona so ipapa panhu panotinetsei ipapa panotinetsei. Because I would like to believe kuti mumacomment section imomo tine timu rakawanda zvokuti rine mari chaichaiye yakareba. Haudziwi ma-assets aunenge uchinzwa kuti munhu uyu zvakadai zvikadai unochinyatsoona kuti munhu ane mari yake. Kasi kana usina kudzwa you never know. They will never come here and beat their chest kuti isusu tine mari. You can never know them. Vakawanda even pano padiaries varipo. Pano tinavo varimomo mu-UK imomo. Tinavo mbinga chese dzisingatotauri zvokuti ukatozonzwa zvakaona kuti imi ivava kuti kunzi ivava muvazivi imi. Vakawandisa. Yuledi chagara kendi anoita zvokuacta zvemadhirama zvichisaka tinozvigwisisa chiro akaita madhirama nekusaidhi mapurenga akari kuita najudhi wake but agara ari muindastry iyoyo. Ko kana usiri muindastry wedwe tine zvakawanda zvokuti tinotouya panapa you can teach people a lot of things. But kuona Facebook ikaita kuti munhu panenge angobaya nhingi kiranga chingova zvokudzai kuti ini mari yangu ikazodai
ini zvikazodai me I've got money, me I've got this plus me dzekuti munofanwa kuiswa nevanhu pachigaro kuti vane mari avo kwete kuzvisa wega mona. Saka inangoti hakuti padarika siwe inora tidza kuremekedza vanhu vakuru, sabatane nevanhu vakuru. Be respectable to your elders. Kuzukuru vangu unotorova mai vako mwana wachoro ne40 years uchita mvu warova mai achizonyatsokuda kudaro. She has no house in the way she's really. Me, I don't know history yake. I don't know. Here in UK, rich and poor, we are all on the same level. In they treat us the same. Togo so zive here na ipemi shosho. Iso ati so zive zvino tine chingo wakuti iso vamwe havana mari zvino togo so ziva. Tine chingo wazvita tatowa wanipa papa chipataona nyaya yotatowa utalina angasingadi pa table because havana mari. Statement pandatongo wa statement ro anazomboda kuenderera mberi nokutowocha zvaitika. I was watching Panango Wakunzi. She was sitting on the table and she does not have money. And the vendor put off. And like I'm not going to statement. You don't have that. I should know it's so barumbo. I wait. I do say. Amene ndakusa ina nditoziva zvaitotangira papi ndangosangana nevidhiyo ndariitomigwa futi nemumwe munhu vidhiyo ichona chitoona ifaita itika ndikazvaitika ipiko ndikwenda tovhura vidhiyo yaya ndikatonyatsotoona kuti izvo ndozvaitika kuvanhu vari aiona ndiri kunyepa guys ndakazvimirira pandanga statement rekunzi munhu uyu she was sitting on the table and she doesn't have money. Ndabva ndati yo chero kutowocha ndisi wamwe wacho asina mari apa zvokutowocha apa let me just skip. Asi nzvimbo inonzi Birmingham guys ndiko kunogara mazimba akawanda. Nzvimbo inonzi Birmingham ndiyo inogara mazimba akawanda. Kwaenda zanoisa cho ndikadarika. Linda hanzi ndiri ku UK ndatodarika po ndafura pa chiuchita noise. Kwanzi kuti mukuya. Ndumepa ndakuya ini. Ndina kuya ndazo azoyakatora ega. Ndazongomuti yautore. Nichi wasimbe hanzi ndombare ku UK hanzi no. Okay ndikungodatobvunza muchingwa pamwe kuda ndo kunozara ndikiri kugizere masimba hope akawanda. Indoti comment section sometimes ndine problem. Kana musati makugona nyatsotaurira chokwadi chako kuudza masocialites emuchokwadi yakuti zvemari ndezvemhuri yako mumba mako nefamily yako isati kuzviwa. Iwe chandinokanganiswa rova munhu mukuru haudaro. Munenge musati magona kuvaka mukaona muchiri kumira nekuti unofarira nhingo kuti uyu noti handimfariri rega ndimire neuyu panenge pachine problem. Dzidzai kutaura chokwadi. Wakanganisa iwe pakati point blank. Muti havaverengeri togona kupindura iri hafu gasi tatozviwa. Tatega totoprocessa kuti asi ataura chokwadi. Hanzi that's what Jake Ngarande said last time kuti masocialites vanodzingisana pamaendorsement. Aiwa, it's true. It's true. Masocialites pamaendorsement unoda kutokudubura umwe kuti apinde. It's very true. Kunge maendorsement achanobhadhara mufunge. Mina niyatsokuze zvenyu chokwadi imi. Ini hangu ndikudze. Maendorsement ayambobhadhari zvinoshamisira guys. Mazvinzwa. Ambobhadhari zvinoshamisira maendorsement guys, especially vanhu vana mari. Musakanga kuti macompanies are also kuZimbabwe situation yakamira sei. Muri kuzviziva imi. Situation yakamira sei. Handiti saka ndezvekutongo tinongoti zonegotiate hako and these things maybe sometimes some of the favors that comes with that inonzi brand ambassador chipachena but mari chachaya kuti mari inotenga vabudisa mari inotenga. Remember kuti masocialites akawanda vanochijama zvemupengo they will go to the next socialite and vanochijama riri pasi. Handimona hazvina mari yekuti zvinokodzera kuti vanhu vatonyatsokuvenga zvokudaro kuti maybe pane munhu ari kupiwa mamiliyoni dei kuri kune dzimwe nyika maybe vanopiwa mari dzakawanda dzekudaro
vagopiwa nedzimba. Munoziva kuti masocialite kune dzimwe dzimba guys vanopiwa even ekune dzimwe nyika vanopiwa even dzimba. Anogona piwa even dzimba, imba cheche yekugara, opiwa motikari and everything. Anomaona zvakatosiyana mufunge, zvinenge zvakatosiyana. Zvinenge zvakatosiyana. Haungatoregi kushanda basa rako kauchiti hanzi handishandi because ndinoita ndowana mari pakambani yakati unotoita basa itoziva kuti iyi inenge iri side hustle. Chokwadi chakangonaka. Inenge iri side hustle. Kuti ukazowanawo kwaunenge wawana koko itori side hustle. Chete. But haungatofamba uchiti kwai nokuti tikada kunyeperana zvisizvo guys. Kune kwautokanganisa. Kukanganisa. Osi munhu bo zvokuti akangosiya system yekutasira muvanhu pasi munhu bo zvokuti akangosiya system yekuti inini class ndotasira mumwe vanhu pasi ndine class nekuda kuzikamwa kuti ndaitira munhu chakati kuti nyika yese ione nekungopota sometimes ichingoti iwo kana une mari uri chiandika concentrate on business kuti unenge uchingopindura nyaya dzevanhu vasina mari vadiki vakaita sesu kudai unotoita munhu bo zvokuti munhu bo ipapo ndo pane dambudziko papo. Hanzi proper British mortgage cars finance. Ndo zvatotoziva isuku ndo zvatotoziva kune dzimwe nyika. It's true. It's very true kune dzimwe nyika. It's very true. Very true. Zvizvo zvobone zvongoti kuti ungoya Facebook chiti asu ndaitwa brand ambassador zodai. Ndida mari. Guys. Usanyebegwa. Usanyeperana mashuwa. Watokwira BP mukati zvaita mari zvazodai. Zvina mari. Sezvo zvakaita gore riya pakaima page ari kubhadhago. Munhu wese akamhanya kunovhura page. Munhu wese akamhanya kunovhura page. Munhu wese akamhanya kunovhura mapeji. Kwanza mapeji akuita mari. Andika last one wakavhura mapeji content hapana. Zuka chingofuma zvacho mangwana ndachadambura mamonetization ese. Chabvisa. Anoona apa mamhanya mchitukira vanhu kuti ndoti page rikure chitukira vanhu. Ashandi. Mwana afichadoshandi katodhako. Zvatodhako. Socialites hana mari. Mugare makazviziva. Kune tuma advantages tunongozouyawo. Unoona asi mari chaicha hana. Vakambokudzaiwa ndeni kwakambotaura pana sambati akambotaura chiti unogona kuenda uningirikiri. Kune anotengesa zvinhu woti ndipe zvinhu ndikuadvertise. Anga asinganyepi munhu yachazi ndiye akazvitaura but she was saying the truth. Zvinotoitika kakawanda. Zvinotoitika izvo guys kakawanda. Unoona kuti unanga chitina ndina ndinoti maketere. Zvakafanana nenanduku dzaichokwadi guys. Do I want to be honest with you? Munhu uya andotengesera mawigi ake pano. Mawigi ndeyake. Indo kuti ndakamuzanga ndantengi wigi. Ine wigi handada unotondipa. Ende ndio dhiri racho. Hamona dzapana mari ndibhadhagwa. Wigi handada unondipa ndokutengesera. So she's getting many clients. Iwo mawigi unozomada every day. Unozomada every day. Kana. Hambozomada every day. Ndakatowana yawayo ndiwayo. Ndakutongotengesa zvangu. Ende yakati anoita ma clients every day. Vanenge vachienda unodi kunotenga mawigi. Mazviona. Esikimbari. Ndo zvinenge zvichiitika izvozvo. Kana nyaya paya. But in diaspora, brand ambassador represents ethics and morals of a company. So it's bad for a company to be associated with somebody who is bad. Here, we're going to right. My chele for Tara Shakanaka. Can the pin comment that it deserves to be pinned? And the people comment, yeah, my chele. Right. My chele what Tara Shakanaka, what in diaspora. Antika, my company had associated. Nemuna nenga chi representation zvakai papa brand. Right. Ku diaspora ku Africa. Chinodiwa nevanhu chi? Ndoda kuti ndipindure maichele. Chinodiwa nevanhu chi? Ku Africa kuno chinodiwa nevanhu chi? Izvo zvidenda tingatitaure makuwa ekugwa kwakaita Keti na Nataline ndoti open lines dei tiri pa 2000. Ndikunyeba. Because my brand ambassadorship a very good brand. Vanoda drama. Vekunoku vanoda drama. Saka kunoku drama, it's all about money and numbers. Saka na usungaiti drama, hawiti ma number. Hawiti ma number. If you are not a drama queen, hawiti ma number.
You have to be a drama queen kuti uwane manambers ekumusoro. Makambani anoaproachara anenge ane manamba ari kumusoro. Asana bona kambani kushanda nemunhu anenge ane 50,000 K. Anoona 50,000 people kana kuti 45,000 people. Ndotona ichina nevanhu vanenge vari more 100 and above. And 100 and above idzi dzimwe dzinonetsa. Saka kunze kwekunyika kwenyu kune vanhu vanenge mafirst world countries, kune vanhu vanenge vari level headed vasingatodi zvokuti drama rikatanga vanobva, they excuse themselves. Kunokuku panenge pachinzi pane drama ndipo panoungana vanhu. Pasina drama panenge pachitaugwa shoko raMwari panenge pane vanhu 2. Panenge pachinzi ngatidzidzisane zvedepression panenge pane vanhu 3. Panenge pachinzi ngatidzidzisane zvinhu semadzimai panenge pane vanhu 5. Pakanzi drama panenge pane vanhu 20. Anoona, saka ndipo ndo difference yacho iyoyo iripo. Atiwana, saka makambani kuno hapana zvoti kudi havane nedrama rako ranongochita. Chavanongoda manambers ari pauri iwe drama queen, kuti pauchataura project yako ichaonekwa vanhu vakawanda chete, icharicha kuvanhu vakawanda. Hanzi kuno ndozvandiri kutaura Ruru, ndozvandiri kutaura Estambo, zvandiri kutaura kuti zvakasiyana. Anoona, zvakasiyana. Anoona, tasemuone panoitwa drama papo manamba anotokwira, hamiri kukwira. Manamba they will keep rising because vanhu vanoda kunda nogarira mudhuze vachiona drama. Saka kambani inoda manamba siwayo because munhu yewe drama queen azongoti drama every day. Anotawo drama ka1 kana pavhiki kana kuti ka1 ameno. Panoita drama ipapo antika munenge makaungana. Panotanga kubaila ibhata dai mubva mazara obva ati ndikutengesa brutal fruit. Machiona vanhu vakawanda makamirira drama. Kwai I'm sick, ndina ndahlonipani. Hanzi I'm sick. What's wrong hlonipani? Chakufonera ndabva pano. Chakufonera, are you okay? What's wrong? Hanzi I'm sick, ndani tu. Chikunetsa mfana wangu, chikunetsa. Keto osun but chakufonera ndabva pano. Chakufonera ndabva pano. Handimaona musiyano wazvo. Hanzi chero drama kuAmerica wanda drama. Mazuva queen wakavaona kama mazuva akoraya. Wakavazviona kazvigodera mucomment section. Wakazviona ka vanoda queen vanoda drama. Kuti vakati kutosiya kufollowa avo mapage ekuAmerica. Kunoti na kora tek vekuAmerica wanda drama. Saka drama sells guys, controversy sells. Ndosamtenda kuti masocial life chero mukamatuka sei nhasi. Musafunga kuti muchavaona vachidisappear pasocial media zvokuti kwai ngabve pasocial media ndo vanhu vasingabve pasocial media manje. Zvokuti kwai haane stress mangwana hamuki anofunga akafa munonyepa ini. Munonyepa ini. Mangwana muchipedza kukavhuraudza nhasi mangwana tenge tichitoati hello muri sei? Because zvinenge zvichitopinda neuku zvichine of course zvimwe zvinozogona kusara zvakagara pamoyo but noma ndinenge chikuziva kuti iwawo ndo chigame chachona zvopinda neuku zvichibuda neuku. Anomaona sezvoti kwai vanofamba socialize inema socialize ndo chinhu chigwindiri chaicho vafi zvokuti kwai tichafanira kuti kwai mazotidii nema dzedziya mutogara makatiziva nokuti havabudi mugame ende vachidzoka vachikonzeresa futi ini matukirira futi. Anomaona chogara zvacho 1 week chodzoka futi chokonzeresa futi mazviona ndo nyaya yacho iyo, ndo nyaya yacho, ndo nyaya yachona. Drama kunodiwa ngati makachiziva, drama kunodiwa. Saka makambani hatarisi zvokuti kwai vaita drama izvo anongokupa endorsement because ada manambers ari pauri chete. Ndozvinhu zvamufanira kuziva izvozvo. Vamwe vanotokupa vasingakufarira nechemumoyo vanenge vachitokutuka nemagosta avo makambani varidzi makambani vanenge vachitora magosta vachitokutuka mumwe siyana saka kana vakubasa vanenge vachikuda. Ndozvo zvinoita imari. Ndichakufonera ndabva panapa hloni. Chakufonera ndabva pano. One socialize paine umwe munhu SIS-MELLY imimi zviri kufamba sasatambona mamasocialize achifamba nevanhu vavo mumota dzavo vachifonera vanhu vavo kutati vani ndokusiyana kwete. Hati ndokusiyana kwete. Ini rangu zisikorokoro munongokwira wani masocialize munongoritenderedza vana. Madhari munongoritenderedza kuti kwai mota yedu iripi. Hanimona kutoita mota yavo kutokwira. Zvitiki kumwe kaizvo zvazvitiki. Kumwe kwacho kumugona ngorusapota muri kuri hamutozivi vanhu direct kuti vambokuti ine ruoko mhoroi. Hazviiti. Hazviiti. Kusiyana kwevanhu ikoko because isati tarisiri vanhu pasi chisuwo. Dunia dzinenge dziripo kana mushaini
Nomsa andidogona kuensinga shaina sindotoriwo nemaflows andotori ukatobvunza mwana udzati zimuroi zimairoi otobvunza kuti vakuroi varoya vaitei hatozivi zvandee ndichiroira sananga chito kuti muroi yeyu varuroi mai vavo ini zvangu kuchiro kwati kwai uri kumba kwako kwagwara ndinotokushanyira ndinotouyako. How many of your leaders vanoti ukataura ndogwara vanotouya chiti naiwo wamuka sei uri right? Havatokuzivi majority yachona, they don't know you, and it is a fact. But it's a fact. They don't even know you. They don't even know you. They only knows you. They don't know you. And it's a fact. It's a fact. They don't know you. It's a fact. Mouse. Mamwe masocialize akatotangira papeji pano. Vakura kavanenge vakurawo handi munhu anobvunza kukura, vanobvunza kukurawo inotangawo zvakewo kwanotangawo zvakewo. But ndogara ndichingotaura zvangu kuti kana mazosimuka maakumusoro musatarisire vamwe vanhu pasi, ende musakanganwe hesiriri, ende musakanganwe vari pasi, musakanganwe vanokusapotai vacho, nokuti kazhinji kacho truly speak andikunyepa. You cannot be on top usina inini pasina inini hazviti. To never happen. For you to be on top, it's you guys. It's you. Fake profile in me. So yeah. Kuti vanhu tisvike patinosvika apa ndimi takatanga tiri 50 panapa, muso takatanga chitavhura pana pakwaya vanhu 50 atiri 50 tichitoseka tiri 50 tichiti 2020 tichiti guys tiri 50 but tichakura pa tichitaura chi fake. Ndakudza kuti ndiye munoona movie rakanzi fake profile guys, munopa kutenda. Ndakudza kuti ndiye munopa kutesa inonzi fake profile ripa Netflix muone fake munosimudza maoko kuti hanza ndambona zvakadai. Fake profile iripo movie ripa Netflix woendo chiti munoriona munoriona munoriona. Jackie Brown sure. Unowa zvimadhayaris zvepana vachika simeni mota iripi uye mutakure zvine mota tudoseka noti mozati mota inofa here musa inofa mundibetsere kugadzirisa vanodai command mota yedu ndiye madhayaris mota yedu iyi kutofa zvamuno kuseka sometimes zvinenge zvichingodiwa so because ungori munhu wevanhu non kutofamba negroup rako kutofamba mutagwa naye like it's unbelievable to many people kuti taswira nemi ndotiko mamda ndisonepi. It should happen. Kwa yeyo siki muri kuiwedzera ka Benadi what unayo asi iri pa Netflix fake profile inonakidza zvisingaiti. Ndakariona kuita family yema secret mwana umwe ingochani baba imhondi vano plana matrix against vana vavo. Mwana wavo musikana naye arikudana nemwe ngochani mukwasha mwana wavo arikudumiti drama confusion yoga iye ndo inonzi scandal chaichai scandal drama film riya drama chairo scandal chaichai imba yema secrets. But guys hazvisvo here zvatiri kurarama nhasi kuti mudzimba medu mune masecrets. No spoilers, Smelly, it's a family. Sana mbona maskanda rakadaro. Ndakatanga chiti chigwe chikumboitika panapa. What is going on? Ndakazoti ya. Umwe mwana wavo aidana nebrother yake vasingazivani. Iwe. Natasha maybe. Aiwa, ini ndokuziva ikai. Inini munhu akangoti pana nanonzi ningi mcomment section ati ndototi ningi ndototaura nesinema konzi muvaziva ndoti ndovaziva inonzi fake profile pamene ndoti ndotovaziva nevazanemu ndotokuzivai
mukadzi wafa akanonzi munozana anonzi ningi ndikatototi ningi anosana yekuti ningi pano mwana akazoti ningi kashakati dzakasimeni sine mekumwezi ngati ndokutadza kuzani chigara nchikuona handagara ndinewe nchikuona saka akatadza kunyatsa kuziva kuti who are you uziva kanzi we living that life but guys ngatimboitai ngatimboedhai vanhu mada kumboedha timbonzwawo masecrets yatimbonzwawo masecrets amunawo guys mongotaura 1 masecrets amakachengeta indi kutobika mafuta kati basa rinenge richitofamba ani murikuwa basa rinenge richitofamba ini tichitandara kapanapa timboedhaiwo guys mbohwawo masecrets guys mboyani mbokuedhai timbohwa masecrets mboyani mbokuedhaiwo timbohwa masecrets guys my j haiwawo ndechitozandorga nditokunamba ndotoziva kuti ukureva nhingi here ndokuziva iyi yes patience endo zvavakataura vakati kwemaribuya guys mboedhaiwo kawa nemasecret avo timbohwawo guys mboyawo zvimbotaura zvemasecret zvenyu timbohwawo mboyawo zvekutimbotaura masecret enyu timbohwa anzwa masecret anoda haidi isa voice note unoisa voice note panamba yangu simba rashi simba talk of somebody else guys isai voice note apa toplaya voice note secret yako yesivg timbonzwa kuti zviri sei hanzi edina loveness alright mirainbo eda loveness timbonzwa zvedu love I'm adding you kwai problem kufonera maashawo hamuna undisira kamanhamba acho handakatisa ndemonondisira mazita nemanhamba nechichi hamuna undifonisira manhamba ndasitaka kuti problem yeme ashawo hanzimira ndikusire nhamba tofa kuti tifonere varume venyu tichitisira neashawo hamuna kundipa kamadetails saka nanchifonera ani nai guys hamuna kundipa madetails ish nhamba ndaisa hamuna kundipa love ndiri kuedha love is adding I'm adding you iri kuti adding love is iri kuti adding right one hamuna kundipa madetails ndakati kandai madetails mundipe apa mafuta angu zvinenge zvichibudikira zvimachubhu munanga chitoti ndaona uchikanda chakati nechakati pakati ukusara magadzire unotsva kumeso uchiteedzera ane maquantities zvinoiswa correct quantities right love unonoka right love send a request tuone kunonoka kuedai send a request send the request let me see send a request love request connection food kushikomba siku mbudzukira pana love papani right shaileta una green button chimbobuda udzoke shaileta una green button bobuda udzoke ndotora love futi yabo try kueda love futi jekines rarangu irorisha never unoziva history yangu here jeki ndambokudza history yangu chakukanda linge history yangu inonteera ukaziva kuti kwandakatangira uchaona kuti handikoshesi zvinhu zvese zvazvinangana basa handikoshesi zvese zvazvinangana nebasa rese kana handitombozvikoshesi zvese nekuti kwandakabva ndokuziva ndokana ndikuziva wani kuti inyasha kuti ndisvike nhasi ndiri panapa I always tell you and I will never forget that kuti ini ndakawanikwa nyasha guys naMwari kuti nhasi ndinge ndiripo ndiri mupenyu ndakudza dei ndakabewa nebanga dzara ndakafa ini kana kuti dei ndakatotemwa nemabhotoro chauvana nematombo ndakafa kusvika nhasi kuva prayers yevamwe vanhu saka you never take that for granted unoona haufoka kana wakatsvaira iri kuramba kuedha kuti connection failed handizoti chii handizi kana wakambotsvaira mumba uchisuka ndakambosuka bhurugwa rimwe musikana so mutraffic cop aikurira skin jini rake nebhurugwa rake rinenge rine zvitambo zvemabhurugwa izvi zvimajistrini izvi pakati rine tsvina pakati apa uchinzi wacha takawacha guys takawacha unotonyatsoona kuti zvinangana basa zvese izvi unoona plus unenge usina kumbokurira kuimba inotamburwa saka zvikuvhundutsi chero kazviona unoona hauna kukurira kuimba yekuti wanga uri hanzi bvisai yeti musoro wanga unoziva zvandakari pagore riya ndichinda kwaiti nanhasi saka zvakusvika mwedzi kana 2 amen koko handisi kuda kuzvibvisa ini ndizvokubata kugara ndichibatwa musoro handidi izvo zvachembera zvagara zvawa saka kuti ndiningirire ndingatokanganisika
mafuta sismeli nerimwe socialite riyo is that deep. Sure rendisina ndaiziva nyaya iyoyo. I know it but funny enough that socialite rako iroro mazano rotaura neni. Funny enough but iwe raida kuhotspot zvakaoma zvazvinoita ndozvazvinoita. Kwachicha muri kusvina mafuta time mafuta very good cream. This one very good cream but inozoisawo mamixture nezvimwe zvinhuwo zvichinda zvakadaro. Very good cream. Saka kune kusina mafuta zvachose kwakapera dhudhudhu. Saka ndanetswa everyday kuti saka moda kuti dini saka ndakupfeka nditoita akati one day angoinja because vanhu akusina kana but ndakamaindisa anga kaenda 2 weeks ago akatopera. Ndokumixa ndikuona kuti munhu anogona kuona achiti matumbe uku achiti ikandaona kuti vaisa chakati nechakati ane quantities and you have to stick ne kuti ndikuisa zvakafanana dai so measurements otherwise unokanganisa face dzevanhu. Anga ichimboramba loveness nditwe kuedha kuti loveness to I'm adding new loveness in that one. Azidipewo recipe inopewa munhu here win time kutengesera marecipe ndokutengesera ndikupi ndokutengesera ndokudzidzisa ndokuudza kuti unoita sei noti haungo ndikangokupa unozokanganisa futi plus munogona kushayiwa mamwe maingredients unomawanepi because haasi lo vanogadzira liloka ari kuramba connection fail ndinga network. Eni zvinoda ndagadzira akawanda. Problem ndeyekuti zvimwe last time ndakarasikirwa nestock ye 45,000 yandakarasikirwa zvakatogwa kuairport uko zvakabatwa paairport zvikatogwa 45k ndichiti rega nditenge stock yakawanda ndingiri zvandoita ndotenga yakawanda ndogara nayo kubatwa nanhasi takasvika pakutongonyarara. Unotanga uchabvunza chingonzi tiri kugadzisana nevanhu vefreight vemakorea company tiri kuzama kuti zvikude tiri kuzama kusvika zvangu because haabvumidzwi mafuta aya kuti anga achikrosa maairport machi rakabatwa kagoria akatogwa ese maimwana ese vese zhinji anobika mafuta munenge mune zvinhu zvavemo rakabatwa rikatongorova maimwana rikarova. Saka zvinoda kuti ndakaisa order atombouya ndeti akawanda kuti ndikwanise kuti ndichitanga kuti ndakatodonhera pasi ndandisina isa kana kufona love fona panhamba dzandakapinda idzi loveness fona panhamba dzandaka kana tidzo namba dzewhatsapp dzanadzo fona ipapo fona pawhatsapp love fona pawhatsapp fona pawhatsapp fona pawhatsapp kwanzi ndo downside yacho haabvumidzwi chero moenda kuBirmingham on which airport ndozviziva handitomboendi nawo inini handindi nawo inini handifambe nawo ruru handipe inini ndinotopawo ndine timu rimwe rakauyawo rinenge rikunokura rine mapepa eko research kwendora ndopa isuwo kana uri munhu wanu ungafamba wakatakura mafuta unosearch wakakwanikwana ukaichichochi handiona handitomboendi nawo ruru handitombotakuri ndiri ini handitombofa ina handitombofambi nechinhu
Ndakanyura chaikunyura kana utazama chose izvo zvino pamwe pamunongonyura haumbotauri haumbochema haumbodu nongotaura chaitotambika because tesho zvizoti hazvidiwi havadi imwe yacho inenge ichitori mishonga chaiyo senge kana nchiutadza yakamuna kana tori kamushonga chaiko utori mushonga but havadi utori mushonga uyu but havadi mwana utori unenge utori mushonga but vanenge vasingazvidi amene tonenge achitozviite seamene lopaso vatodi zvaitikaitsinzwira. Hello. Yes love. Kwadi kufuna ku WhatsApp haudyiwi airtime manje. Aiwa ndislove. Oh, awuslove alright. Yeah. Kusimela ndikaseka rasaranga because life pane vanhu yokumba kwedu like. Alright. Nyaya iripo ndekuti siki haisi ku UK. Inini nditori sister yangu atotambura nayo siki like aneta kugara mainjection azvisana kutopora kubva muna machi Iwe ane siki yerudzi inonzi haipori. Atitombozoti ndeyerudzi because mainjection yacho nyangwe akabayiwa acho asana kutombopora so akaenda kwa private doctor. Akaenda kwese takatomurifeya akaenda kubhindura akaenda kwazati but haisi kupora ende apa takazosvika pakutoti beta atorapwa like kuchirana ndopakatotapa totanga kutooma maronda acho. Anga nesiki yemaronda? Maronda nerashi kuzasi uku. Ko pamakaenda kuchipatara yakanzi inonzi kuti isiki. Inini ndiri kuno iye ari ku saka ndinokwanisa kunyatsomubvunza semunhu wekuti like timatwin saka ukatanga kumubvunza zvakawanda anopedzera kuchema saka unombomubvunza zvakawanda. Ko hei akaiwana kune mukomana wake? Kune murume wake. Ko murume wacho akarapiwa here siki? Murume wacho pekutanga akarapwa but iye anoti iye ukamubvunza anotarira iti murume wacho iwe haisi kensa here? haisi. Akaita matest ekensa? Akaita zvese. Saka pamukugadzirwa kuziva kuti before murume wacho akambotizirwa saka takangofunga kuti maibva nekugadzirwa anekaku so kandatoona ndichitaura pala nyaya iyo zisingaenderana chinotongonditika mwoyo because aiwa my guys hakuna siki isingarapiki isingapora agadzirwa but iyo yakazouya inform of siki ndanozoti kaenda kuchipatara vagoni kukudza kuti hatisi kuona chigwere because chipatara chekutanga chakatanga kuenda kwapedza muzochiregedza kutsika kuno kudosta aneta nekukubaya siki yacho haisi kupora. akaroiwa ndozvatitofunga maybe akaroiwa aiwa akatoroiwa akaroiwa saka iko zvina kurapiwa chivanhu ende makamuona zvaarika munonzwa chiti kupera basa chaiko chinini ndakatomira naye ndinotonyara shame saka anenge asingafambi akazara kuzasuku. aiwa ezvino akufamba but before anga asingakwanisa kuita anything. Murume akakonfesa here kuti ndindakauya nayo? Kwai ndaiwanepi? Aiyo because kana padaro onaka panenge papanyaya kuti it's a matter of life and death pakuti munhu asvika kugora pakadaro nema pautozivi kutobvunza mibvunzo isingabvunziki iyoyo. Akaiwana kupisiki kuti mutrace back kuti hapana here chokuita nezvekurogwadziko kana kudii. Inini hangu nezvangu semunhu ndaigara chiudzwa maissues ese ndakangofunga kuti maybe anga asingaite girlfriend one because akazombo mukadzi musikana akazombenga ambotizira kuna iye atori right haana anything but akaenda hake kunga kwavo so ndakangoti maybe anga asingasangane nemukadzi wani aisangana wakawanda wanda saka wakatizira wachona akato haana siki
awo saka ndezvekugadzikwa kutomborwara. awo saka ndezvekugadzikwa ko kuchivanhu kwacho vakati kudi Kuchivanhu akaendawo vana notama mbuya aya vechikuru vakamutarisawo vangomupa mushonga wakamupawo but last week pakazondisira message achiti mwana achakaoma but maronda acho akutanga kuoma izvinoti kana kuti aimbovariwa nekuti kana akutaweti inorwadza izvinoti sure zvakaoma hani mazviona guys kuti unouraiswa nemurume usina chaunoziva iwori innocent mazviwaka chinorwadza ndechekuti unonzi vasiki wakagara pamba ndambozvitaura kuti ofukadzi wakadzi hapana chaanenge achitoziva hapana chaanenge achizanga akagara kumba achidi kuchengeta vana murume anenge achinonombora kusika achiuya naye oya naye okupa andoona oya naye okupa akupa iwewe siki papa ogwara umwe rimwe rotogona tokurambira kuti ndiwo kwaya nesiki iye achitoziva kuti ndinda kwaya nayo ini sisimelika sezvo hangu heye ndimutwina hangu but I'm not married but for me ndakatodzidza zvakawanda pamarriage iyoyo ndakatodzidza a lot sometimes ndotofila like kutonge ndini handiti mutwini wako sure I hope kuti achaningirira I hope kuti achapora hake I hope kuti achaita zvakanaka kwanzi kune inonzi gonorrhea kune inonzi gonorrhea inoramba madrugs isingarapiki saka ndiyo inozorapa nemushonga wechibhoyi ndofunga ndiyoyo because yainzi iri munyama chaimo saka anofanira kutotanga kuti wana mishonga inosuka mudumbu nechibereko saka pamwe ndiyoyo gonorrhea yataugwa pai saka pamwe ndiyoyo ndiyo amen saka apa anangotiwa achamira kusvika friday nekaone kuti zvine chenji here kana kuti hazvina because ndakambokumbira une mamwe madoktazi andoziva ndakambobvunza wemainjection aya kuti ndo mainjection acho echiti saka waye asiri kupora maybe something wrong zvakaoma hanzi ndinokukuta zvakaoma aiwa we just pray and hope kuti anoita zvakanaka soon uzotipawo feedback kuti apora here wediwe zvakaoma kungovigirwa kugwadza mwana anohakira shame alright is bo thanks mningeni sure name guys muri kudziwa type dzisiki dziriko kuti kwai kune siki dzisingarapiki wanetsekana and chinogwadza ndechekuti mukadzi womunhu yakauya nemurume ari kuti ndiri right hapana pandiri kunzwa asi mukadzi atambura shei zvakaoma iyo miraitione uyu right chirega ndikuverengerei secret ishi yauya nauyu ini hangu sisimeli ndikaisa voice note chibhawo chazarisa ichi guys ndakuti kwanga tokuturirawo ini hangu sisimeli ndikaisa voice note ndinogona kuhwikwa nema-enemies of progress ndiverengewo haidi yangu ini ndakadanana nemunhu for years ndichitorova cross country kunoona mufesi zvisinei fast forward ndaitwa maformal introduction kuzimu kumba kwemufesi maparents akutozivana paya zvisisimeli ndatoenda kunoona mufesi kunyika yake zvaitozikamwa navabereki vangu ndinuyo ndadzoka ndazobhadhara masiteni angu ndabata kuti mufesi ane ashawo rakutsviriridza naro zano nderipi ndikati 3 weeks later I collapsed ndikapinda muchipatara mascan uyo ari kufanira chakufonera bheki zano ndikapinda 3 weeks muchipatara later I collapsed ndapinda muchipatara mascan okay akati ndifunga aida kuti mascan akati I'm pregnant handiti ndabhadhara tumadokta twangu mapregnant tests and scan abuda kudai mufesi ndamuudza wanting to fix him mari dzemascan and hospital bills dzauya 1 month later
ndakutowa phone call from my mother kunzi one month later ndakatozonzwa phone call from my mother in love kunzi Gilbert aitaura kuti une nhumbu iwe. That's when the drama started. Anditi apa nhumbu hapana, vamwene vatoendesa guwa kuna mainini vangu nyaya yakora SIS MELLY. Ndakatozotanga kuchitsvaga mari yekuti madokta aya achindipa mapepa ekuti ndaita miscarriage kutopinda muchipatara again. Zvino miscarriage iya nekuchema kumufesi nehama dzake. Chakunetsa hama dzemurume dzakuda kutuma munyaya kunoripa nanhasi. Vanonditi ndakabva pamuviri pavo. Ini in my life nhumbu handisati ndamboita. Zvino nyaya ikadzika kuna mai vangu ndodini veduwe ndigoti ngatiitei miganhu pakuda kufikisana Gilbert ava. Zviro kwazvo ndiri panguva yakaoma. Mainzwisa nyaya? Mainzwisa here nyaya? Mainzwisa here nyaya guys? Mainzwisa kana ndinozokorodza? Mainzwisa? Hanzi ndandine mufesi wangu wandadanana naye ndichitomufambira kuenda kune nyika yake yanogara. Bva ndanoitwa mafoma introductions. Handiti ndobva ndazonzwa kuti mufesi ane ashawo radanana naro. Ndobva musikana atenga vanhu kuti vainvestigate nyaya ishi. Atenga vasikana kuti vainvestigate nyaya ishi. Zvedu regai ndidzokorodze futi. Right. Ini ndakadanana nemunhu for years. Ndichitorova macross country kunoona mufesi. Zvisinei fast forward ndaitwa maformal introductions kuzimu kumba kwemufesi. Maparents akutozivana paya zveSIS MELLY. Ndatoenda kunoona mufesi kunyika yake zvaitozikamwa nevabereki vake. Ndini uyo ndadzoka ndabhadhira masiteni angu ndabata kuti mufesi ane ashawo rakutsvirira ari kutsviridza naro. Zano nderipi ndikati 3 weeks later I collapsed. Ndobva ndapinda muchipatara. Mascan ndikabhadhara kuti abude madoctors angu kuti abude achiti ndiri pregnant. Anditika ndobva ndaudza mufesi wanting to fix him. Mari dzemascan and hospital bills dzakauya. 1 month later ndakatohwa phone call from mother in law kunzi Gilbert ataura kuti une nhumbu iwe. Drama started. Apa nhumbu hapana, vamwene vakatoendesa guwa kuna mainini vangu nyaya yakora SIS MELLY. Ndakazotanga kuchitsvaga mari yekuti madokta aye achindipa mapepa ekuti ndakaita miscarriage kutopinda zvemuchipatara again. Zvino miscarriage iya nekuchema kumufesi nehama dzake. Chakunetsa hama dzemurume dzakuda kutuma munyaya kunoripa nanhasi vanonditi ndakabva pamuviri pavo. Ini in my life nhumbu handisati ndamboita. Zvino nyaya ikadzika kuna mai vangu ndodini. Veduwe ndinongoti ngatiitei miganhu pakuda kufikisana Gilbert. Zviro kwazvo ndiri panguva yakaoma. Animaona. Saka adaro akanyepera Gilbert kuti ndine nhumbu akatenga madoctors ake pakapuwa mapepa SR authentic and what not. Handiti saka vamwene ndobva vazomufonera vataudzwa kunzi ane nhumbu. Handitika vaudzana nenhumbu nyaya ndobva yatanga kuchinetsa manje. Handiti hama dzemurume dzatonzwa kuti munhu ane nhumbu dzakuda kamwana wavo. Saka later manje iye ndobva toita seizano apa ana nhumbu. Handitika marapiwa. Hello? Hello? Yes, Kola? Kuti sei? Alright, love. Zviri sei? Alright. Visa phone pa loudspeaker kana kuti visa ma earphones. Either of the two. Yeah, right. Yes, yeah, right. Alright. Ndine shamari yangu yandowirana nayo andi. Saka shamari yangu iyoyo ane murume anogara nemurume wake andi. And inini ndokumbira kuti mundinzwise because watikunzwisa ndingari hatijajisu. Hatikujaji, don't worry. Tikunzwisisa anti. Andinyasogona shona andi. Uri mundevele? Yeah. Alright, sharp. But ndotaura unogona kutaura. Taura. Saka ndine shamari yangu yandowirana nayo. Manje shamari yangu anogara nemurume. Ina ndina murume. Shamari yangu anogara nemurume nemwana wavo ane 5 years ne. Saka murume weshamari yangu anoshanda security. Anoenda kubasa manheru achidzoka makuseni. Shamari yangu inoenda kubasa masikati ichidzoka manheru. So
shamari yangu akazoita boyfriend yaanayo handi. Then aita boyfriend yake papaya. Vakadanana manje boyfriend yachona muSouth African anogara muno area kudhuze nekwatinogara kunoko. So mwana wavo uya mukomana kana mai vake vari kubasa masikati anenge ana baba vake all day masikati. Mai vacho vanenge vari kubasa masikati, baba vanenge vari kumba nemwana. So mumusi ngati last week baba vemwana vakabuda nemwana vachienda kunotenga amene vaida kunotenga chii kunana my friend. Vabuda nemwana pepaya vasvika kutakshop kwakwe. Vasvika kutakshop vakasangana neboyfriend yemukadzi wavo baba. Mwana ndobva aziva. Kamwana kakabva kamhanya kachimhoresa murume uya kachiteti ona mukomana wamama uyu kachimhoresa ndi. Saka hanzi zvakaitika zvinenge 3 times vaingoti murume aingoti akabuda nemwana. Mwana aibva ati mama ndetiona mukomana wamama nesu vanga aikumba achimadoro chichi achingotaura mwana uya everyday pavanenge vaona murume uya. Saka murume uya akazosvika pakubvunza mukadzi wake kuti ko munhu akadai inomuziva here kozi mwana wangu ari kudanzi mukomana wako. Mukadzi webva ati aiwa asi boyfriend yangu iboyfriend yalavhu achiti iboyfriend yako iwe. Zvikanzi iboyfriend yalavhu saka anombouya panapa nalavhu saka aithingi mwana ari kufunga kuti ndewangu but iboyfriend yeshamari yangu. Achireva inini murume abva anyarara papaya. Saka zvaingoramba zvichiitika mwana uya aingoramba achidaro. Hanzi mumusi murume uya abva ati kune mwana wake ende unondoridza kunogara mukomana uya wari kuti mukomana wamama wako. Pavaenda ikoko vachisvika vakasvika murume uya akamira pageti nevamwe varumewo kwavanogara. Saka mwana uya akabva angoti uyo deti ndiye mukomana wamama uya. Vanenge the same person here. Sorry? Vanenge the same munhu here. And then baba vaya akabva angofura hana kuzoenda kudhuze naye vakafura vaenda. Vafura papaya hanti vakanga vabvunza mukadzi wavo vakamuti mukomana walavhu. Saka murume uya akabva auya kumba kwangu nezuro zvikanzi ndauya kuzobvunza because mwana wangu anogara achindiudza kuti pane munhu so. Saka ndauya kuzobvunza kuti ichokwadi here kuti munhu wako because mwana wangu ari kundiudza everyday ende inini zviri kundinetsa because mwana wangu age yake nezvaari kutaura I believe mwana wangu. Inini bva ndamuti munhu wangu ndodanana naye. Saka apo ndakuzvitongesa kuti shamari yangu ndoiudza here kuti mumwe achakauya kwandiri kana kuti ndoita sei because zvakundinetsa manje kuti because shamari yangu anoda boyfriend yake zvisingaiti. Ndakusvika kuti murume wacho akanditi kwandiri iwewe since ndakubvunza don't ask your friend kuti ndauya kumba kwako ingonyarara ndada kunzwa chokwadi chete. Saka iwewe since uchiti munhu wako no problem it's fine ngonyarara usaudza mukadzi wangu kuti ndakubvunza. Pandati okay handizvomuudzi chichi akangopera akadaro. Saka ndakusvika kuti manje shamari yangu ndoiudza here kana ndoita sei. Shamari yako ndiani iwe? Mukurume here kana kuti mukadzi? Mukadzi. Saka shamari yako kana ari mukadzi unondozvunza nemurume usamuudza ubva wanyarara sei ko kana akazouraiwa mangwana iwe wakanyarara uchizviziva kuti ari kuinvestigata unozogona kuzvimiririra here? Munozvati problem chii? Hello? Takatera. Shamari yangu anoda boyfriend yake zvisingaiti because murume uya akati achibva kwandiri vaenda kune mukomana uya kune boyfriend haana kubvunza mukadzi. Akabva kwandiri inibva ndamuti aiwa boyfriend munhu wangu iye because asingadi kuita sekubetreya shamari yangu. Vandati munhu wangu chokwadi boyfriend yangu ndakambouya naye kumba kwenyu chichi musipo manheru. And then murume uya abva kumba kwangu akaenda kunobvunza boyfriend iyayi
boyfriend yaya ikatoti ndodanana nalavina ndichidanana nemukadzi wako ndodanana neshamwari yemukadzi wako saka and then boyfriend yaya akaatora foni akafonera mukadzi shamwari yangu yaya mukadzi wake kuti iwe murume wako abva pano shamwari yangu ikaramba ikati murume wangu ambodaro inhema achichipa mone mastories pane zvauda kuita chichi saka shamwari yangu akatenga kupopotera chikomba chake kuti chinonyepa saka ini ndomubvunza chandibhilivha here kukubhilivha kana kusakubhilivha mwanangu hazvinei newe iwe mudze chokwadi kusabhilivha nasabhilivha achazongobata mbe achazonati waimudza chokwadi iwe just tell her the truth as your friend asi ita muchitsiurana mwanangu wazviwa itai muchitsiurana kuti unogona kufa kusiwa banga chako chako kana kuurawa kunodhambiwa murume akabata chokwadi andikuona achafa udzanai chokwadi paufriendship wenyu because newe wacho futi watonyepaka murume akazobata zvimwe zvinhu samauka newe unotopinda pacrossfire because wavharidzira nhema ndikuzvinzwisisa kuti wakanyepa hako for a good cause handitika asi ndiri kuti newewo murume uyu akazozvibata kuti makanga muchinyepa akazovabata vanhu ava iwe wacho unogona kureva mesere shamwari yako because unotonzi wanga uchiziva zvakawanda ndati ndingokudza ipapo muudze chokwadi udza shamadana shamwari yako yoyo umuudze chokwadi umuudze shuwa kuti ndakavingwa nemurume wako pamba pangu nemwana zvakati ngaandimwana kanotaura ngabvunzeka mwana akanyepa for a good cause guys because dei akamuudza asina kunyepa akati ine handizvizivi handidani nemunhu uyu mukadzi engu mangadi akafa izvozvi aizofogara neguilty conscience uyu but still on the other hand handika akarega mukadzi uyu zvikazobatwa red handed naiye futika anongobayiwa futi nebanga iyeyu lavhu saka zviri paviri ngaudze shamwari yake kupika mafuta fadzi muudze chokwadi shamwari yako shamwari iwe wakutsvaga zvakawanda wanda iwe chifauraiti chigaro chizati iwe banga richikuya kwauri nokuti iwe uri kuona murume uyu haana kupusa anogona kuwaka kubvunzai mukati tikudanana but pamwe haana kupusa achazovataimira odzoka one day owana arimo handika vachitoita zvavanoita iwe usipo unewo utori pakrusaya wanyepa dza murume uyu anotokudzokera murume uyu anokudzokera munofa mose saka zvinarudze shamwari yako chokwadi udza shamwari yako chokwadi kuti shamwari mutomusamududze nguva ichiri pakakaramba ndezvakezvo nesemudze shamwari ndakakudedza ngakudza kuti azvibvuma noti azviramba hamena iwe uri kuhlei kudza shamwari yachona uri kuhlei asi kudana nemurume wakewo aiwa handisi kudanana naye asi ndaingoti semunhu andoirana naye mangwana anozorambana ndotosengendinga but ngavaramba chero vakarambana havo asi iwe wataura wamudza chokwadi hausi kunyepa kanditi you're not lying uri kumudza chokwadi ndakavingwa nemurume wako saka hapana chaunovhunduka kurambana kana kuti dii handika ufriendship wakadaro handiti uri toxic uri toxic uri tonji wakadaro nokuti uramba chida kuomerera kune friend iri kukuisa pangozi iwewe uchafa nenyaya yefriend yako yoyo inini chero muudze kana akati kudinde zvakezvo ko kana ukachera karega kutamba newe zvine basa rei wakamboya nemunhu South Africa iyo saka kangoinda kana zvaramba zveufriend unongogara wega pana kuti unuse upenyu hwako pataiti because upenyu hwako watoipa ngozi so watoipa ngozi futi inogona kutouya ndichamuudza mangwana ndikamuudza ndozokuudza ikutati muudze kubvuma kana kuramba usati ndezvake izvo iwe sichokwadi wamuudza kana murume akakuinga zvechokwadi muudze chokwadi akandivinga achitovhunza chitanzi mwanangu anogara achindiudza everyday saka ndodakuziva chokwadi kuti munhu ndewako here zvechiwa kana kuti chii ndakabvunza mukadzi wako handiti munhu wako but mwanangu anenge achidhanza nouya usiku achimwa doromomba chichii vakadze vanhu mabhishu chaivo saka murume wandakamuti munhu wangu but mazuva ano tiri kunetsana I think kana achiuya ikoko anenge achida kuti mukadzi wenyu amukumbirire regerero kwandiri ndozvandakaita chero achinda unokumbira regerero murume anofungati asi murume wacho akapusa zvokuti anoda nokumbira mukadzi regerero usiku iwe usipo achinomwira doro kwaari kunokumbira regerero imi uchafira mafuku segunzo kuona unobatanzigwa mucrossfire amene ako do the right thing mudze chokwadi alright sisi noita basa alright nini
Shu. Nyaya dzakadai dzohlisa guys muno vanhu vanofa muno muSouth Africa muno. Nyaya dzakadai dzinovhundutsa. Ende vakadzi vanhu mabhishu tave mabhishu ekupedzisira vakadzi vanhu tave mabhishu ekupedzisira kana mukadzi wokujera uya kuti ndiri bhishu. Zvimamereji zvedu zvenhema izvi. Mabhishu chaiwo. Izvo zvideyanga shamwari chana yawo yapano dita chimubvunza kuti chii chakuita kuti udanane nemunhu ushu. Hani maona tachinzwa kuti chine mhaka yei adanana nokuti iko zvino masingu musambobvuma kunzi mabhishu masingu. Vakadzi vanhu ndo vave mabhishu chaiwo number 1 top bishus. Hani maona masingu zika imimi tenya chitombori chibhishu because muri single. Masingu vakadzi vanhu tisita mabhishu number 1 mugare makazviziva. Asiyo mabhishu aya vakadzi vanhu vari kubhishura nemhaka yei. Vari kubhishura nemhaka yei. Mabhishu ava vakadzi vanhu vari kubhishura nemhaka yei. Why are they cheating? Handisi kutora side. Musozoti kwa SIS MELLY wakati kudzidzirira kana kuti kudii kuti ndiri kungobvunza. It's a question. It's a question. It's a question. Vakadzi vanhu ndo tava mabhishu ekupedzisira chaiwo mumba. Masingu sachi chibhishu because we are single guys. Munobvumidzwa kuexplora muchiinda muchitsvaga the mist right. Muchiita yamunenge muchiita muri kokoko. Asi mudzimba umu kana pane munhu ari kunyatso kubhishura chaiwo vakadzi vanhu ndinoziva nyaya dzakawanda veduwe. Asi kuti ndisina kupiwa. Thank you Sam. Ndinenge ndisina kupiwa consent yekuzvitaura. Anomaona. Saka ndinenge ndisi confidential. Saka asi ndizvo zvakawanda vakadzi vanhu mabhishu ekupedzisira. Ende ndinotovaudza kuseri kuti nhai mwana chimende muri bhishu. Ende uri bhishu. Kuita chibhishu chakadaro. Ndotovaudza. Anomaona. Asi chiri kuita kuti vakadzi vevanhu vaite chibhishu chii? Kwa nyaya yedamage yenhumbu ngaidzoke. Musikana yati izvo damage yada nobviswa. Saka nawo ari kutya. Ina ndichazoziva kuti wakambotanga kurinyepa from day 1 kuti une nhumbu. Iwe usina nhumbu. Anditika ukapinda muhospital ukatenga mapepa. Saka chitongorega game racho kumapena munin'ina. Game ngari chitongoenda kumapena. Because wakatongotanga from the word kokanyepa ukabudirira ndine nhumbu. Andika ukabudirira kuti nhumbu yabva. Handi iko zvinova kuya mari. Tora Beg United. Handifungi kuti zvine chibinge zvazvotwa vasiya marumba kwenyu. Asi hazvinangana nebasa zviya. Kuti rine vakadzi vanhu vanototaura panapa makadzi vanhu chaiwo vari munhu vanototamba dzakapenga kudakaiwa kutamba yekuti kwai kuda bvisa damage ngaabvise damage handiti yai kubhishurira nebhishu. Handakabhishura nebhishu. Saka rega mari yomba kwenyu metora mari chiti just keep on pretending. Iyo ndo secret yochenda nayo kuguva. Sorry ako but it's the truth. Ndo secret yochenda nayo kuguva iyoyo. Kuti mari yakauya kumba uchinzi nhumbu usina kumboita nhumbu. Tora mari United. Take secure the bag. Yes, Prophetess Masquera said. Take the bag, secure the bag, and move on as if nothing happened. Zvanopera. Move on. Ukazongoudza mafriends ako amene ako because friend aichengeti secret yako. Ichatozoudza murume unotofa kunzoda mari yangu. Inodzoka back kuna mai vako. Andoona, inodzoka back kuna mai vako. Inodzoka back kuna mai vako kada ukangoudza friend chete watoirasa. Secret dzakafanana idzi dzinenge dzapi involve mafamily dzikabuda mari from families. Unotoenda kuguva wakanyerera kuti zi wasvizwa kola. Urizi kuti ndane kuguva nikuti ungoida kuti zvinovasvika kumapena kunokubva kuti ndainyepa iwe kuti ndainyepa paya ndakatenga madhokita ndakadai undouraya mai vako neBP West. Saka chii mari ngaichitongouya madamages yacho ngaichitongouya mapepa aripo ari authentic wakatenga mari ngaichitongouya but hazviudzwe shamwari hazviudzwe shamwari ndeyako uri 1 kangodza shamwari inokumso munokona unoburitsigwa secret iyo yanotonoudza murume wako uye boyfriend ye kuti makanyebegwa paya mukazodai andibona unotonyatsa kushamwari inokurumira ene unotopinda busy vakawanda vari kuwadzwa nemafriends avo iko zvino vakawanda vari kuuroyiwa nevanhu vavanga vachidya navo vaiti mafriends avaitrust andibona. Saka secret kune dzimwe secret dzekuti you take it to the grave yako wega yawakaita uri wega undoziva ndakaitamba ndega ende inogona kupinza panjodzi handika iri kuinvolva vanhu vakuru maelders chichimukati unotongoenda wakati zi chitongoplaya game till the end wotongoitawo senge vaya vanochengetesa varume vevanhu vana vasiri vavo. Handiti variko mabhishu vakadzi vanhu vatochengetesa varume vavo vana vasiri vevanhu machitoziva kuti mwana uyu hasi womurume mwana tove ne 20 years ari pamba ipapo handito iye mai ange chiziva kuti mwana uyu hasi wepano but anesene mibaba rutongoti mwana ndiwangu ndaiyarutsa ndani 20 jaya rangu 20 years wotongoindawo nesecret iyoyo wakatodaro because ndo zvatovepo. Asi hazviudzwe munhu nokuti ukatongoudzwa munhu yatofa yakalodha yatofa kwako hazviudzwe munhu guys ngatirege kuda kunyepera munhu guys panapa nekune mamwe
masecrets ane vanhu ekuti munotopinda nawo muguva hamuna imi hamuna masecrets ekuti munopinda nawo muguva imi ekuti unototi nyengu naro muguva kuti ndapinda muguva naro ende chero zvikaenda sei handifi ndakaifumura secret yangu damage iripo because exactly zvakodiwe runyararo damage iripo because mufesi akatogara atokuitira chihuri akatokulambasira mumwe munhu saka damage piwa damage yekulambasira wakaita huriwo puwa mari nhai puwa mari yacho saka mugari makazviziva izvozvo izvo kune dzimwe secret dzekuti kana ukaita chawaita ukauraya munhu to get away with murder ukauraya munhu uri one zvazvokuti kwahei ndofonera nhingi kuti uya pano ndibatsira zoraya munhu kana watofunga kucherera chitunha chako mugadheni ingonochera uri one nefoshero kuseri kwemba kugadheni yako wochera grave iroro woisa chitunha chako imomo wofushira imomo wozvinyararira uri one kana wangobata unongobatwa uri one zvokuti uzodza bhururu kuti shamwari ndakaviga munhu kuona ndakatoviga munhu pasera apa pane munhu ari papa riratoedhira mari ya because hazvimboiti 2 weeks ningotoenda kujeri ningotoenda kujere hazvimboiti 2 weeks ningotoenda kujeri nekuti ana kutengeswa nemafriends avo hakuna chinonzi shamwari ndochokwa ngoti handidogoni kuimba nendaidogona kuimba ndingadi ndakadoti ndakadoimba yekuti hakuna chinoi shamwari zvino handigoni kuimba ini zvikwanisi tizvigoni simba racho mai vake vari kutongoziva kuti akaitawo miscarriage saka pana zvokuti unotipa mai kuti play along hapana zvokutipa mai because mai vari kutongoziva kuti mwana akaitawo mimba from the word go akaenda kuchipatara akaita miscarriage saka chekuvatipa hapana mai vanonga chitongofunga kuti igenuine ndora saka ndamuti isecret yake for now zvingochipirira kuti wataura pano pamadiaries next time don't ever anyone nzokumudza direct face to face kudai usazvitauri kwanzi naphilip vonga intrue inditori nayo secret andopinda naye muguva hangu exactly take it to the grave progress akati kana neni masecrets munawo zveni masecrets munosori nawo ndinozviziva take them to the grave zvai zvokuti malambastwa nevari menyu mafarisa kuti mina ndimbokudza bebi zvandakazoita ndine secret hey varuma vaudzei masecret mugudzoka pamuchitati imba yaichiko vaudzi zvinhu zvakare izvozvo muwe muchivaudza kuti ichiko muchiudze kuti ichiko musaudze vana pangu emine manakigwako makulambasta mototi ndine secret bebi pane zvandisina kukuudza mina iye haambokuudzi ake ese masecrets haambokuudzi ese masecrets saka take it to the grave hanzi ndine 3 chaiwo emufamily vanhu vanawo hanzi namajeni yangu ndofanayo hapana anoiziva zvikanzi nanowe mukandakana neni ndinayo ndinamaedisi tofuzigwa nazvo zvikanzi hope gribet asi pana vana gribet kana varipo vanenge vakanyarira ndikuona sati pane vakadzi varume varipo vashomashoma munhu wese ane secret sekai ndizvozvo mona vanhu vese ane secret take it to the grave zi handiti history history guys ipasi vamwe zvakatoitika sati varogwa nemurume wako saka wava uchida kuti unomutsa maronda uko unovhura pandoras box kumudza zvawakaita kudhara unongati anokuregerera unenge uchikoti kangoita kaskwabhumba konzi utotukwa nazvo kangoita kasikabhu utotukwa nazvo mukakozonetsana zviri wese zvinonoudzwa hama dzake varume pindai muguva simple kwanzi ina ndiudza husband yangu andoudza mai vake exactly unobvura pandoras box unotarwa kutamba senai nazvo izvi fambai nemasecrets enyasikana ngundaira nawo ngundu chembera nawo famba nawo imbigwa nawo muzokufa take them to your grave chisingazivi munhu achimurai what someone doesn't know want to kill him mutodzidza mutofangwa kudza kuita zvipfuva izvi zvokuti maona mashamwari mako mhanya muchivhura zvipfuva chimudza tine zvese zvanakamboita muchiudzana unochema mangwana unochema kurira chako chaiko unochema because ndizvozvo waunisa wangoudza munhu aisisiri secret ende hauna garanti yekuti munhu waudza uyu achazvichengeta zvachose atonoudzawo munhu wake kwanzi ndine 4 ari deep but ndofanawo shame handiti wazviona kwai muri kumwe nandichamu ndatopedza nanchimwe irori 1 iri
asi muchine mamwe tu arimo mama mezira molini zviri there. Oh, nari kuseka ishuwa amainawo masekiresi enyasikana musaudze vashamwani vanhu kuti kana kwananyanya kuremera kuti yakushaisa pisi security uya utiudze isu asi usauyewo ifesi yako usatiudze uri real uya utiudze neghost kana kuisa audio tokupa mazozvati zvaita uyangonyora nyaya yake tongokupa zano panapa tisingazivi at least unotofila better mtu wakurerukirwa kana kwaunotonyanya kuremera chaiko come and tell us but usauye uchitiudza nefesi yako hatidi kutoiziva because tiri vanhuwo tiri vanhu mazano hakuna anofanirwa kutrafitiwa panyika togona kungofambawo nayo secret yako saka the best way put an audio put nyaya toiverenga toianalyze zvatopera wotowana closure kunoudza shamwari zvakaoma ini handigoni kuchengeta ndoremerwa and I tell my best friend who's Nigerian plus murume uyu dzangu sofa akachengeta good luck hither zvirambe zvakadaro good luck usaita one day rekuti unomukrosa munhu yeye because musi waunomukrosa zvese zvichabuda everything will come out and murume wako it's going to be hard not to believe because anozati muri my best friends zvina kutoudza pinat nyaya dzako kana wafunga kudza nyaya dzako secret gara pasi garisa chipinat apoti iwe pinat listen to me uchimuudza ipapo zvokudza muNigeria kana muchimunhu muri munhu kana maremerwa bring it in an audio bring it in find a number yaungokanda iri nyaya yako ndikandiro nyaya yangu iyi ndida kungotaura ndingohwawo masana ivamwe umawa zvaperezvo utofila bhoko nokuti unogona kuremegwa zveshuwa saka guys ndakuinda ndatandara nei ndapedza tobika mafuta angu chibhao changu chakatozara kupeka handipeki vasikana havachapeka ini pangu ndatopedza ndomirira kuzobika mangwana zvanga singakwani manditandadza manditandadza kanza unatongodza munhu aiwa inenge iri secret yako but kuudza munhu tonoudza munhu sataure usazoudza vanhu shandango kudza iwe wega iwe watadza kuichengeta wega secret yako kunoti nomumunhu usaudze vanhu kunyepa kunyepa inotobuda chete secret yo uchida usingani saka the best way take it to the grave anditika saka guys muswera zvakanaka morera zvakanaka anditika tobatsana mangwana hanzi musadaro true tobatsana mangwana tine nyaya dzatiri kufambira mangwana muvepo mubatike nekuti tichange tine kasecret camera kwatikuenda tinenge takaisa secret camera so that you hear everything that is going to happen there hatichadi kuti tichaure pano because pane mbimbi dzichagona kutaura kuti vanhu vari kuyera secret camera but mune muchizviwa memuripo palive muchizviwa asi chiro muchikomenda asi foni hamupana nekudayirai because foni inenge munhu akabata yakavigwa pairi asi muchiwa zvese handika zvatora chivindi nyaya todata mangwana zvatora chivindi guys but we have to do it zvatora chivindi chaicho kuti titoti takutodzifambira nyaya takutodaro zvatora chivindi saka be going there tomorrow saka nami guys ndipewo dressing kana uchienda kunopinda mumacorporate companies uchizoti uri kuenda salawyer unopfeka chioutfit skirt nejacket handika negogwaniri ndizvo here guys skirt kana kuti trouser jacket gogo formal as Minister Mangwana. Yes, Minister Mangwana going to represent people. Yes, tomorrow. Don't you know portfolio? Quite for my say advertise Shakira. All right. Pants and jacket ni white shirt. Kosketa hiti. Skate ni jacket chokafana na kasket ni jacket ni gogo. Hashiti. Let's remove Google.
Sambia saka bo mlendo ndimangana ndakapfeka zviri decent zvakamira sei because tinge tichi chirungu muchabaiwa mukaseka yenyu mangwana mangwana muchaseka mukazvirega chirungu Gucci bucket yes Jackie guys chirungu mangwana muchabaiwa mukazvirega nokuti vanhu havasi masimba vatauri shona hamba tichazvivhuna tikazvirega mangwana musaseka mungoteerera wasi chero vazviwa zvati tichitaura chero takagara mugudhonzo tichikweshana tiri imomo zvechirungu izvi tozvizvona kumberi kazvanetsa topota chipidza shona mukati mona ndiri kufambirwa hai muchaiwa mangwana simba uchainzwa mangwana dress comfortably flat gugu ya dai gugu ndigona kuipfeka kana ndasvika ndofamba ndikaisa vanzifonera but handina airtime kuzibhatla kuzimbabwe handina airtime ifana kuzimbabwe airtime yangu yandinayo yakamirira zvimwe zvinhu saka guys mufamba bo ngorara bo ndika tobatsana mangwana ndika take care bye